The issue. Hi Irene, it's been a while. Irene takadzokera kune rimwe page kwake ndokwatombopota tichiti. Ndokwatinombopota tichita kune rimwe page kwake. Ndokwatiri kumbopota tichita kune rimwe page. Hello Carol, zviri sei Carol, pasei pamoza. Zviri sei. Hanzi ndakwanda zvakanaka ndatanga. Ndansati ndatanga. Right guys, uyai tinde nenyaya, uyai tifambe nenyaya, uyai. Muna zvandogara nchikudzai pepa guys kuti vanhu controversy sales. Ise dati dedu controversy. Mazana nengi dati controversy sales. Tikuti uyai tinde nyaya dziri pamvenge. Diary rose zviramanya riri kwa mazepoko. Kuri kutukoko, kuri popotiwo. Ndokwa riri rose rati ranozara ikoko. Controversy sales. Right. Ndandasvika panyaya kuti chii guys, sakadambutara nyaya dzemujolo dzimwe dzandakapinda ini andika then tozofonerawo vamwe voyawo nenyaya dzavo dzekumujoloko andimona kwavakambosanganawo nakoko guys. Mutege murungu wangu milimeo ati ane 10,000 stars dzangu. Tegai murungu 10,000 plus mimi, so zvinova zvaendwa andimona. Ndandasvika pakuti chii guys, ndandakutaura pakuti chii, ndandasvika pakuti chii. Oh yeah, ndachitaura nyaya yekuti kuve insecure. Ndakanga ndaine insecurity mwekuti guys ndaitoshaya kuti chii zviri kubva papi zviri kuita sei. Andimoona kuti unoona zvinhu zvisipo zvaunoda kuona mupfungwa dzako weka nenyaya yevarume unozviona kuti muona kuti asi anenge akatovata nanhingi pakati handi akaita sokuti amhorosa hanzi musandakaga mira tichasvika ipapa handika akataura nemunhu uripo nikotoona arikudonana nemunhu. Thank you navane 50 stars, thank you kuti munhu adonana nemunhu uyu andimona ipo pasina. Saka ndikutaura kuti nyaya patinosvika nehono idzi nevarume ava takapapinda iko zvino kutoona phone kusatobvunza kuti nhai vedu eko chichiri kuitika ka. It's because I chose my peace of mind. Zvandogara ndichikudza izvozvo nditi musabvunze because ine handibvunzi. Inini munhu anozvisungirira mitambo ega anofanira handa akudza kuti palatest ndikikire takaita ya video takaita musi machitas yavakati takavabata kuti vari kuchita papai haimuza handaudzanga kuti andina kubvunza munhu akatambura kuti anditangi unovasingazi zvauri kufunga kuti munhu ari kufungei kuti vanditangi kuti vadini. Chakazoitika chiti after that day ndakanotonga kufonegwa nemafoni handika ndichisendegwa mamessage. Thank you Tandi, ine 10 stars, thank you my sister. Ndichisendegwa mamessage
kunge munhu wechirume kunge munhu anondiziva kunge munhu akambotaura neni namba dzandingazivi hanimona ndikaona kuti okay iya trip yekuda kuti ndikangodavira kuti zvakatika kubva kwanzi yandiniwo ndakubata hanimona saka munhu kwangofoniwa aushandizivi ndiniwe takasangana ndoti nditombokuzivi delete my number nditombokuzivi wrong number ndobva ndatokata ndatoona kuti munhu adatontsvagira counter mozati varume vanozvita ndi angada kutsvagira counter because haasi kuziva zvauri kufunga kuti uri kufungei kana kuti uri kufungei saka ndatokutsvagira counter kuti akute counter nayo handimaona ndakarisiva mafoni calls akawanda guys mamessage vanhu WhatsApp group ndakaudza ngati kana kuri kurasika namba kwachona vanhu vazongowanda vhiki ino vanhu vanongorasika namba vachingofona panamba dzangu vachingoisa mamessage handimaona hakuna zvinhu zvakadai haisi coincidence pane zviri kuitika chete ene nditi zvaitoitika obviously zvanga zviripo ndipo wakaona kuti haisi kushanda kai yekuti ndifonegwe nenhamba kana mutidini bva kwazopinda yekunzi ndaita skit yanga iri skit nokuti pepa makataura kuti vanhu vanoda zvinhu zviri controversial saka just trying to be ndikati makasi hatisviki ipapo ina ndambobvunza nezvenyaya iyi handina kumbotaura nezvenyaya iyi I kept quiet kuda kuti I make peace nazvo but kana makuda kunditi tokumburawo kutaura kuti munditaurire zvinhu zvokuda kunyeva kuda kundita zungaigwa kuda kundita chigrade 0 ini zvamusingadi musataure nyaya iyoyo ndakabva nangoikata kuti gwi till today guys I didn't ask. I did not ask. Pana ndinoda kuti chikwera cheri matentema ari papata murima usiku kuti chera nyaya dzana wena wakati ndandizati madiaries ndichafunza ipapo muna muchazovabvunza ipapo hanimona mbozobvunza saka madiaries vakuzoti havana mbondibvunza kana nanhasi ndima ndotanga kutoiunza pasitike topic iyoyo I didn't zvokuti nanhasi munhu anenge achingoshaya kuti munhu ari kufungei kuvata munhu anoti akavhura so wani kudai akavhura once kuti anenge achingofunga kuti pamwe ndichadigwa mafuta usiku pamwe ndichadigwa hosepipe pamwe nokuti anenge achiziva zvaakaita iye handimaona why ndiri kukuudzai izvi ndiri kutokuudzai kuti muzive handika kuti sometimes varume vanga vanogoda kamutactic ndati pane pandaenda kumboita stere kuti ndandaona kuti ava vanongoita mamovements andisinganzwisisi guys ukavapa the taste of their own medicine asi usingazviiti in reality vanhu havanofa ndo vanhu vasina kusimba vanhu varume vanhu vechirume havana kusimba one day ndanda kuita system zvokuti ndikanzwa pagedhe kuti mota yako shika musati malaitsi emota yako nongochiziva yo thank you Cecilinda thank you ne700 stars thank you Cecilinda ne700 stars wow thank you guys let's all my love guys 700 stars ndobva saka ndandakuisa tumashotsi tumamingi ndandichiri slim ka remember tumashotsi ndaitopfeka tumaguvha ututu tumastomach out ya tushotsi chichi ndozora lipstick ndikangoona mota yati malaitsi ga pagedha ndomhanya ndakatogadzira zvinhu zvangu zviri paside ndomhanya kunesa pasuka kunge munhu ari kutopinda ndotora kabheka kundoisa apa kunge munhu ari kutopinda mai mwana ini pasina ndasora nditori mumba pana pandaenda hanimona ndaiona kuti munhu anogwadzwa makadzi ndiri kukupai triki imwe inoshanda hanimunzwa ini handina kuita zvinhu in reality ndakaacta drama ndaiacta film musazoita zvinhu in reality nokuti munorohwa mukafa kana kuurayiwa varume avanoda chihura vari ivo havadi kumbofungidzira kuti mukadzi wangu ari kuhura havadi havatodi hanimona havatodi ndoisa chisi changu vachipinda kudai so mumwe musina ndakaisa lipstick red yaya hanimona vachipinda kudai so ndakatoti vachipinda ndimasona sei chikanzi ko chibhegi chira pane bhutsu ndikati ndichangopinda kuneta chikanzi komurubvepiwe ngati ndanambotipinda ndakana pana bhuru wangu angopinda akaya kanditora panapa tikatendera umwe murume wandowirana naye hada guys unozokonifesa kuti aiwa ndanichinyepa chikanzi mati munhu ndikati murume bhuru wangu mwandakadza naye kudhara old friend kudhara ndichimuziva mumuzivi mini saka ndiye wandasangana naye akambonditora nemota tamboenda kulani tikatendera saka kutopinda apa unenge ukapfeka zvawakapfeka ukadaiso lipstick yaka munhu ndakaona kuti munhu vakatanga kuchita up and down vachiti zvakaoma uku hakusijairigwa here kujairigwa uku ndokune kujairigwa up and down kudai apa ini chemoi ndaisekerera manje kuti imbofila test of own medicine but kuti vati kudini zvaingoti kana chikafu musi uyo hachina kubatwa hachina kudyiwa munhu akaita kuguta nechikafu kuti nhasi ndiri right handisi kuda chikafu mai mwana apa pfungwa ndikazadza kutovaudza kuti ndatodini hameno kandatoenda ndikatodini inini ndangotora zvinhu zvavo ndikangokanda apa ndikangoita kunge munhu adini atoneta kubva kwakubva and what not nyaya haina kupera ndobva ndatotanga kudzamudza ndichiona munhu achigwadziwa achita up and down totally speaking zvandakuudza pepa ndichiti varume ava vanofara kana ukachema pamberi pavo uchiona vachema pamberi pavo papaya uchiti chokwadi here mukundirwadzisaka ndidedi kushaona kuti mafaro
because ndikuzviziva mafariro andaita vachita up and down kudai mafariro ndakaita kunge ndichapata denga ndaiwa kupombonoka kuti yes nhasi zvaita saka musafe makachema pamberi pevarume because ini ndakaita handiti ndakaita ndaiita madrama andaitoita but munhu ndaiyatsogwa kuti ndiri kufara munhu achitambura kuti dei up and down kudai up and down kudai ndaiwa kuti yes zvabhadhara hani muri kunzwa zvabhadhara tazotaenda mubhedroom yavenda novata kudai so ndakatotanga kutokwira ndini novata saka ndaipretenda kuita kuti munhu atobatwa nehope patai munhu akaneta ini ndisina ndibva ndasvika ndibva ndadhonzwa gumbo ndibva ndadhonzwa gumbo izvi zvikanzi mukaitaure ndikati kokanaka here zvikanzi mukaitaure pane zvanoda kuti titaurirana ndibva ndamuka zvikanzi ndida kunzwikisa papa matikari pana mbronye auya kakutorai nemotikari mukaenda kulunch do you mind telling me kuti brocho ndiani ndibva ndangoti ndoti kudiko ini ndobva ndanononga handichatauri munhu uyu nokuti munhu uyu anozikamwa stereke pasocial media apa handika munhu uyu aive celebrity munhu uyu munhu andakambowirirana naye kudhara hani muri kuona handidangu kuti izosvika zvisiri izvo kuvakadzi vevanhu indaiziva kuti vaizviziva kuti ndakawirirana nemunhu stereke hani maona vaizviziva saka vanga vasingamufariri hani maona saka ndobva ndati ndaenda naningi andimuona zvikanzi mandepi ndikati ndachaenda kuloji kunodlawo kuti kapitaenda kuloji kwakabhuka tangoenda kuloji achinoti handi unoona pandiri kugara ndobva ndatozodzoka hangu kunoko guys zvikanzi ndo chinonzi chihure uchachihure ichi chachihure pane zvatoitika chete hapana ndoda kukudzai chokwadi guys ndoda kukudzai chokwadi ina handikudzai zvinhu zvokunyepa ndoda kukudzai zvinhu zvechokwadi kana ndichikudzai nyaya dzangu nendikudzai zvinhu zviripo zviri paground hanimona munozati ndakanzi chipa papa motokurira bhurugwa ndioni kurirai bhurugwa ndikati handi pavakapinda papaya ndandakangogara kapasofa handi ndichamuti ndachangopinda saka pane pandakaenda kunogeza kana kunodii ndakangosunga paindienda kunovata hanimona saka pfungwa dzavoka pane zvandichanoona hanimona nokuti handisi kunyatsogutsikana pane zvatoitika ndikumbira titonda asati ambozviita zvamboitika ndoda kuona ndikati zvakatenga rini kuti ndinzi ndinokuriswa bhurugwa ini kuti bhurugwa rangu tenzo kuti zvaita sei kuti zvaita sei kuti ndinzi ndinokuriswa bhurugwa izvi hazviti hanimona zvikanzikana zase because hapana zviti pane zvatoitika chitanga rini munhu anenge obuda apa munobuda wakapfeka kashoti nechitopi wakapfeka izvizvi uchiinda uya watoti painofura nekuloji ndikatsaka bhurugwa rangu ndorikutadza kuti kudii bhurugwa ndotedza kuti kudii bhurugwa takanisana nenyaya yependi guys takanisana nenyaya yebhurugwa usiku hanimona usiku takanisana nenyaya yebhurugwa vachida kuridhonza yakatoziya kikirikira kuti tione bhurugwa hanimona tione guys tikakikirizana usiku gosi vemwana tikakikirizana apa kuna ndakatogeza ndakuziva kuti vakutouya hanimona vakutouya ndopandakatogeza hanimona tikakikirizana usiku gosi vachida kukura bhurugwa rekuti vakure bhurugwa adini hanimona ndibva ndandachinika apa ndiri kufara mumwoyo muti kuwa kuti yes ndiri pastikeni ndidakabata nyanga ndarishungurudza zimurume nhasi ndarishungurudza hanimona ndaiwa kupombonoka mumwoyo wangu ipapo hanimona ndibva ndati right bhurugwa racho ndibva ndarikurira bhurugwa mbava haidi kubigwa guys mbava haidi kubigwa ndibva ndarikurira bhurugwa rera ndobva ndati iro bhurugwa bva bhurugwa ratogwa ndikanhudzwa bhurugwa rera kanhudzwa bhurugwa zvikanzi obvious pane chaungana ati munhu afura nekuloji anenge atobva atogeza nekuloji kwanza atogeza nekuloji atofura nekuloji atogeza nekuloji ndoshuwa louise shuwa ichokwadi zvikanzi atogeza nekuloji atofura nekuloji ndikati ende zvakaoma ina pana loji vanatoenda mai mwana ndikakuti munhu akaita madays asingavati munoti munhu anoita tossing inonzi turning and tossing achitakati oti ovhemeka oti haya zvakaoma haya dzakarova kuda 3 days abhurugwa rakangu wanga riri right kana sina chinhu ari ringagodi bhurugwa ndakanga ndatopfeka ndezvati mnakuto atoe padhuze kudzoka hanimona ndozosati mnatoe padhuze kudzoka bhurugwa rangatori right bhurugwa titivasivanda masina sei bhurugwa rangatori right guys hanimona nokuti rakangonhuhwidzo rikangongoti bhurugwa riri fresh remember ndakaripfeka bhurugwa ndichizati imota yaitosvika pagedhe vakutouya ndobva ndarongedza zvinge mari kupinda mumba hanimona ini pasina kwandiri kubva zvikanzi hakana pachimwe muzati nyaya iyoyo nanhasi zvandikuzati varume havadi kubigwa vanoda kuba vari ivo nanhasi tikakorana nyaya inonzonzi pane matinagutsikana chete gore riya pane gore rimwe munhu akazomboona ndakaona achipinda chiti kwayangabva naningi kutaridzwa kuloji kutaridzwa munhu nanhasi ingotonzi itori nyaya yekuti
yakatobhilivhiwa kana kuri kuti nhasi chitanga kutozona chokwadi nhasi palive inoi kana vakatozouya vakafollowa live vakatedza live ndopatisangaona kuti saka papa ndakatambwa 10 nya munhu akaita busy nekushaya kuti zvoita sei guys. Sometimes next time let me see mabhora enyu kana zvazivisa chero vagesa you can tell kuti vamborova basa inandidi manje kusvika ipapo sisilinda pakunoti nemurume tione kuti mabhora kuita kunge ameno takatotamba chigame chocho kudhara tichikura chandotaura kuti taenda kunorovana nevanhu kuti ukanyengwa nemurume wangu iwe uyatigwe handiona wotosiya wadhindadhinda munhu wototogwa nemapersonal fight handiona tichigwira varume ava handiona vasingatomboti respect handimaona vasina respect yekuti vanongoramba vachingohura handi mashona. So ndisaka muchidza ndichikudzai kuti yesipeshi muchidza ndichikudzai kuti guys usafi wakachema pamberi pemurume zvokuti wabata murume negirlfriend ndinoona kuchema kuti wewe ndakambovabata mustadium vane girlfriend kustadium kumbhoroko bhora rauya ini ndiri hasla guys ndine kitchen yangu yandaibika pausoka world 10 soka what 2010 zve world cup zvezvia handika ndandine table ndandine kitchen yangu yandaibika handika saka munomhura sembibona chambira muno saka ndiri kukitchen uko ndiri nechibika ndichitengesera vanhu chikafu handika tiri kumakitchen ivo vanhu vachingotika uyai kana pamunotengero chakachapera uyai munotengero kana masigarettes chichichi hanimona ndobva mwana uyu Shakira yanga achiri mudiki ndiye akaenda chinovatsvaga ndobva novaona vakagara nemunhu hanimona akati murume wakagara nemunhu ndakatosiyana nevasikana kana ndakatobigwa ndakabigwa ipapo ndakatosiya vanhu vari happy marriage nhasi vanogona kutaura vanhu vari happy marriage asi nyaya we are happy marriage maiska handidi kunyepera hapana marriage inochemwa everyday hapana marriage inofarwa everyday ska marriage one day unofuma wakabatikana one day unofuma wakatofara kupinda mu3rd heaven chaiko chaiko ndozvazvingori is designed like that hanimona yakangodesignwa yakadaro zvoti murume wangu azodai ndozvazvingori mamarriages hanimona ndirimo mamedai mwana aona ndakabva ndasiya kunosana ndashanda navo ndakabva ndasiya mbva ndaenda papa yamai mwana ndobva asi apa panga pane girlfriend yesinostar ichadi kuti sei pane gidhiri ranga rada kutoitika ipapo because pakapera bhora 90 minutes dzebhora dzapera ndika vanhu vati ndakabva ndatevera ndikaona kutofamba nechimusikana checha chitoenda kumai mwana hanimona vatofamba nechimusikana checha chitoenda chitochiperekedza chinhu nacho chitoenda kwakapaka motikariko ndobva ndangosvika ndobva ndangonochidhonza nekumasiro kudhara tatisina reasoning capacity guys. We did not have reasoning capacity. Why you took on murume wako fight? Hanimona. Asi hazvishandi. Handimaona. Ndibva nodhonza tikanga tukuitei panapa. Uri kuitei nemurume wangu chichi. Handiona. Manje murume wangu anisisima kuti kwangobata chete kana tachifamba nemunhu kana kuti kudini anobva apanduka. Chero ari munhu wake otoenda kuside rako. Hanimona. Hanzi manje mina SIS I did the worst, now I'm in trouble. I'm in trouble. All right. I will add you usofona. Ndibva adi anobvachinja oenda kusaidira kutotaura kuti vhele nandizivi hanimona because ndaipenga guys ndakambokudzai ndaipenga ini ndairova murume nebroom ndakambokudzai ndaiti time dzekuuya mausiku ndikamudza kuti uchakuya kumba nekurumidza akanonoka kuuya ndaimira kuseri kwedho ndakabata broom achingopinda ndaizorohwa asi ndambomurova handimuri kunzwa achingopinda chete kudai so anenge asikafungirika broom mumusoro broom pari busy kufika broom papa nini ndikutorova nebroom ndichitora zvinhu ndichipwanya ndichiposera ndaichengana nonga ndaitema handimaona ndaitotema zvinhu kudaro ozotiza time kuti ndizodzikama aitozonditi ndichirova nebroom iroro otozobata broom reodhonza hauzoti simba sere murumeka otora oridhonzera kubroom rariya ozokubata kuzvuzvurudza handika ozotanga kukukiya ndopandaizodzikama handimaona ndopandaizodzikama manje ndakuda kurizina manje ndaitorova kuti zvokutotanga kana kuti kudini handi ende ndiniyayo kuti akauya musoro yakadhakwa ndaitozva kuti nhasi akadhakwa simba amuzati ndinenge akadhakwa ndaitomira stance kudai kuita stance takamira sitakadai so kuti ngazvichi ndichiziva kuti hana simba kungomurova ndari kudai sanoti pasi handimaona asi takabva neko kwese kuyakuya hazvishande zvezvagaiza hazviite kuti varume varege kuita zvinhu zvavo zvanenge vachida kuita kunzoko handimaona hazviiti kuti varege kuita zvavo kunze apa ndiri kudazama ngobatsira handi kunyamwe vanenge vachiita basa kuti tichiri kurova varume handika tichiri kunogwa nemagirlfriends evarume zvazvo hazvishandi zvazvi it does not work kazhinji ukamurova mugirlfriend kazhinji kachona kuvachatisa ukatongonogwa negirlfriend yemurume kuvachatisa marriage yako kuti iite perfect zvekutaugwa naSisilinda izvo
Antika, you work towards your marriage. Iwewe ni murume. But now, zvinji zvinoitika ndezvekuti varume vedu vechiZimbabwe sisilinda. Kune mabora ngoma evarume ekuti achiona mukadzi anomona se object ishi. Mukadzi is just an object. Nekuti mukadzi chira kati ngatigare pasi taurirane anomudza kuti kutaurana nani kuti kudi you summoning me, I am the head of this family. Pana papanoti inini panora kuti udle ndini kuti gumbo rinorira pano nderangu. Kune varume vakadaro, especially maZimbabwean men, ma-African men like varume vekwedu kuZimbabwe. Ndo zvakatori. Saka panyaya dzenhingikiri dzinonetsa idzi kuti tinoudza vanhu communication ka yes yakanaka communication, but kune varume vekuti avatodi hagariso anoti handigadziki pasi dari nemukadzi. Hautauri naye chinhu. Hanzi ndakambogara nebora ngoma. Hautauri naye chinhu. Haugoni kumubvunza. Saka how best can you handle my situations? Nevedo yewe temchitawo zvemasters asikana. Temchikanda masters. Kwe mili wamboende piko zvanga chivetika masters asingauyi pano. Uri piko mili wacho. Andibaona. Hello tendai zviri sei. Kune the only thing that you can do une murume anenge akadaro. Andibaona. Guys, chekutanga, don't ask. Kungobvunza thank you ne 50 stars tendai. Ukangobvunza murume kuti wanga uripi, wanga sandi nyemwe thank you Lilian Rose 900 stars. Sandi nyemwe raanenga anaro nyemwe iroro anoita manyemwe. Avano vara manji manyana 7 manyai siya no Ephraim inti andino dzimaiga hesi tulaba chilude thank you 250 stars thank you Sisi Messi murora wangu ne 30 stars hanimona. Saka varume murukunzwa kubva murora wangu Messi murora wangu hanimona. Pane vanhu vakanda ri muno ndida kupai tip antika vamwe vacho namunogona kuita vakombe kwandiri kana vadiki, but kana zvakagona kumboshandawo kwandiri zvinogona kushandirawo hanimona. Don't ask, don't give yourself stress. Kumubvunza mremera ndikuze chinhu wani murume achibuda dhoiri hanimona ndakagara nemi pana palive kura kuti bafadza muno mavama nditika mambona chinonga phone andifoni. That's me. I don't call munasimo mumba because ndopa unotsvaga problems. Unogona kuti uchifuna kudai so unodarigwa nemukadzi handimoziya endarigwa nemukadzi. Hello thank you Sislinda maiwe kani tatove mu 2000 stars. Hello nemunhu wechikadzi BP Friday stress yatotanga pano yakumba bo makutanga kurovana handimaona makutanga kutorovana yesi swaga zvosera sei. Don't ask murume kuti kubvepi kana kabuda mumba murume ndewako unaye mumachira. Ndipo kuti murume wangu unaye mumachira achingobuda gedhe repamapenyu hameno zvekutotika kukunzoko ina ndifoneri munasimo mumba. Kana waita problem unondifonera iwe kuti ndafigwa nemota pakati ndokumbira help kana kuti ndafura pakati uchafona iwewe andifone imbozvidzidzai vasikana 2 minutes hello maapapi muripi akauya futi kumba kwachina murume mubva matanga futi kuita hondo. Hanzi I think I'm learning ina ndikoti dzidzira ndaita handichigoni ndaita hazviiti ndaiti ndichizonoti hazvishandi izvozvo kugwa the best. Ndaibhiliva mukugwa, ndaibhiliva mufight, ndoma ndaibhiliva kubvunza murume kumupa manyeme kuti uyu anondibvunza anofa kuziva place yake. Right, last week pane takauya panapa pane munhu akaisa nyaya yekuti mirai truck driver kuAmerica mukuziva achiti tikusiwa kuAfrica chichipa last week apa ndapedza live vakauya kuseri. Guys vanhu vaya vanga vasinganyepi vakadzi truck driver vakanyera kufona panapa vakachiuya kuseri vakuchindudza nyaya dzavo unonzwa tsitsiso. Varume avane magrupu avanawo avanonyengera zvinhu zvakaora izvi kumagrupu kwavoko kwavanonyengera zvinhu zvakaora kumagrupu kwavoko kukuti anzi vakadzi avauyi vakadzi vakazodini anofa kugara kumusha tichatumira mari variko kuno avauyi kuAmerica kwanza vanenge vachigara nevakadzi vamene vekuAmerica ko zvavanenge vachita vachitenga hamene zviri kuitika kumatruck driver akaenda nemakosi kuAmerica andimoona. So vakadzi vakandifonera kuti simeli tanyara kufona noti vamwe chitinozikamwa kana kudii ini vanga vachindudza maexperiences avo ndopoona kuti varumeka isusu if we don't do our own groups atiri kuita pano tichitaura nezvazvo varume vane magroups avoko avanonyengera navachiudzanako
kutonyengerana varume vakuru chaivo vachiudzana kuti vakadzi kuno havauyi tinotumira mari vari ikoko. Umwe akanzi tanzi murume wangu akanyoresa akagonyoresa iya pakanzi marriage pakanyoresa kuti single. Mukadzi akuda kuti agadzira pepa kudai akanzi aiwa murume wenyu pakanyorwa kuti single. Kunovhunza murume akati ndogara kuma apartment ekubaza kudiwa akadzi. Mukadzi nekungwara ndobva tichangama ndobva atenga kusi rake. Ndobva ti pa UK fe. Murume asitanga kunyengerera manje atona kuti mukadzi atoenda ku UK chokwadi kutotora vanhu. Andopa sitanga kunovhisa kuti anyore kuti mukadzi achitanga kuti vache kuti vadzoke atevere ikoko. Animona ndo zvinonzi varume ava. Kwa we do the things we teach each other as women to tolerate zvakaoma zvinoitira umwe sanzvo zvinoitira tese. Handina kuti zvakandita zvinokuitira ishoni. Get me right. Munozotwisa zvinhu. I am saying to those andika vari musituations dzakafanana idzi, you can try. It worked for me, it might work for you. Handisi kuudza zvokuita guys. Ndoti ndatona kuti zvakutanga toshandudzwa pano. Zvakanishandira zvinogona kushandira, zvinogona kushandira. Ini ndakatobatsirwa nomumwe munhu akatondiudza kuti imbodai zvikandishandira. Animona iwe unogona kusvika zvikasakushandira handika, but ini chandiri kungokudza kuti musacheme misodzi pamberi pevarume. Iyoyo ndakutokudza ichokwadi, musacheme misodzi pamberi pevarume. Ndakambochema misodzi kuti wi ndaona wakagara nemumwe mukadzi pamota ndikaenda ndakachigwadziwa chinochema chonga ndaro nemisodzi kudai so watina kuti munhu ari satisfied kuti yes uchema pamberi pemunhu, pamberi pemukadzi uchu wandisingazivi uyu akanga akagara mumota mangu uchu handika ndosvika ndotovhura mukadzi akutozvilokera mukati mai mwana. Ini wi kuchema ndakamira panze kuputsa windscreen. Expense inodzoka kunani? Expense inodzoka back kumba kwedu kwatirisu kana kunzi makazoputsa windscreen yeka kuti window remota riya aditi takumbobvisa patibhadhare window. Why am I telling you this? Your peace of mind is very important. Peace of mind yakwakakosha. Atiuye pano inini handigone kuenda kugara ndichikuudzai, handigone kuuya pano ndichikuudzai kuti siyai varume venyu nokuti maituka zvakati. That's not me. Andikwanisi because rudo vaviri ende moyo wako handiuzivi kuti murudo ndina kusvika papi. Animona ende mangwana zvose muzodzoka michanzi takaudzana sime tisiye varume ina handikwanisi. Animona ndinokukudza kuti kana zvakuzokushinyisisa unosiya, asi chetokwanisa kuita ndechekukuudzana zvimwe zvinhu zvokuti imbozama wakadai nokuti vazhinji munovabvunza pane tinovabvunza kuti unoda imba yako here, anobva ati ndoda imba yangu. Asi ari kutaura kuti ndikurohwa ndoshungurudzwa uda imba ndomuda murume wangu. Saka tikwanisa kuuza munhu siya murume wake, munhu ngatisaide ega. Sevakadzi tinotodzidzisana kuti titochengeta dzimba idzodzo kana dzichichengeteka sezvinoita varume ava kunyengerana kwavanoita kumabhusa vanhu vakavhuraya. Andichimaona never cry in front of a man kuti umufilise that power. Andimaona 2 iye ndaikudza kuti ndaita sekuti ndapinda ndadai kana uri gindagori yaita asi unogona kutozorohwa vakunzi wapinda zveshuwa iwe usina kupinda kuti uzoti nandichizama kuti ndikufilise jealous umwe anogona kuzvinzwisisa. Saka you make a decision ipapo. Andimaona yekuteverera murume iyi guys ndakakudza kuti ndakapinda mubhutu inini. Thank you Gina understands ndakapinda mubhutu insecurity ndichiteverera murume mubhutu remota inge ndicha suffocate mai mwana kuitwa 7 hours ndiri mubhutu remota munhu achingoti ndasingaziti mubhutu mune munhu. Don't insecurity zibvisai guys. Achingobuda padoor apa iwe rumba wakangotaura kuti aenda. Don't call. Kana chida kufonera chakufonera achikudza kuti ndiri pakati. That way unogara une peace of mind. Yes, Hilda space mfana wangu zviri sei unogara une peace of mind yako because ukada kutevedzera tsvaga unovata nebhutsu. Kana muchida kuziva chinhu chinoshotesa munhu igirlfriend inokudza kuti mai mwana hamunaki iwo matozvotenge data dai kumerai unofanira nokudii nezidumbu iroro. Handiona machembera mai mwana akudanana nedhara idhara radanana rayo asi mwana mudiki asi akundudza kuti machembera mai mwana machembera mwana totomubata bho tigozodai. Saka never ever call him when he's not inside the house. Ngakufonera achikudza kuti to protect your peace ndiri pakati. Nokumene ndakapinda mubhutu 7 hours ndakautenderedzwa ndiri mukuti ndichabuda muyambuta ndakana send kuti ndikwire handakana send nenye kudai ndinoda kunoona tari kuendepi. Ndikaita kunge ndichadhugwa nefuti kudzimba dzematswana ko ndichitenderera nejaradha ravanhu reyadhi ndichida kudongora ndichizviudza kuti urimo mumbau ndichidongorera pamawindo usiku wanhavaite kuma3 konoidza mai mwana
ndichizviudza kuti unodanana nemusikana uyu chete ndichidongorera kutendera imba yose yajose zvokuti deva kumayadhoko vari mundaine rakadhigwa nekuti uchinzi intrude animona but ndisiri intrude insecurity kuvanhu vechirumba vanochifilisa and sometimes they do it deliberately utonzwa chitira danzi hakuna kwaanoendawo varume vanodaro hakuna kwaanoendawo mukadzi anoende piye hana kwaanoendawo munhu wangusho varume vanodaro because vanotoziva kuti vakatisa pakona anenge choti munhu wangusho andimona ndozvavanoita Mike Kimras kunonzi haunakiwe ari daisiro chidiki nobva ropa augone hakuna chinhu chinoshopisa kunge girlfriend varimo magirlfriends mucomment section vabvunzei aiwa nhasi open day andi takasununguka tiri kungofara Friday hatidi kujajana anditika hatidi kujajana kana vachazofona chero tini ndakaudza munhu andifonera zvakatika let them talk vachakudza ichokwadi anokudza magaramo ekuti unoita nebhutsu maimwana unoita nejombo ndozvaioita kuti ndorova kaini ndaiwo kuti ndatukwa nevamwe ndoenda kugogwa ndoti alright uchadi location murume achiuya ndiye wandaibata wainonditaridza kuti munhu angati ndituka anogara papi ndochinopedza masports ndichibvako ndakusungwa ndakuvata macells 2 days tosofurikwa nenyaya yemashoko anenge ndaudzwa handimaona vanoshandisa vanhu vaya zvokutodaro musatsvage magirlfriends evarume zvokuvafonera tukai naye murume wangu shungu dzakopedzera kumurume wako handi muri kunzwa shungu dzakopedzera kumurume wako zvokufona tukai naenda ndime inonzi ningi ndaona picture yenyu fone murume wangu kaizviitawo udane nemurume wangu chena singadana naye anenge atokugwadzisa kutokushotesa magirlfriends anokusiyira earring mumota kunyatsa siya ari teya pekuti uchipinda unosangana naro lipstick idzi inosiyiwapo handishandisi lipstick unoiona irimo kuti unyatsa kutoona kuti anga arimo anoisiya akaiteya pachena chena pekuti unonyatsa kuiona anzinana truth yes it's true murume wako ndiye wakaudhira naye zvokutaridza magirlfriends chinorovana nawo izvi unogona kutovachatisa cheko chaiko because murume anenge kuda kuzama kupruvira point girlfriend ndio yeye akuzama kupruvira point vese wada kupruvira point manje unenge wapataiti andi muri kuona saka for you to keep your marriage and for you kuti uchengetedze peace yako murume achibuda murega aende don't ask call hey maapapi 10 minutes muri papi 10 minutes mati muri kuya maapapi kune vakadzi vakadaro pano wokuti murume andosafoni pa silent kana isofuti phone pa silent ihondo wongo usingandidaviri wongo uri kupi ndachifuna usingandidaviri phone yangu wongo uri papi wongo nehure yatiri futi fight kumba pano paDiaries pane vanangu vakadaro ndozviziva because ndaizviitawo animona ndotozviziva hakutoshaikwi vana vangu vakadaro pano ndaizviitawo don't ask call them kana vari panze don't call girlfriend yemba zatinogona kusira pendi kunhu zvazanova kusvika vokuroyi kudhara waikusira pendi chairo unomudi pendi bar uchipinda unosangana naye unomudi kana kusiya kanda condom mumota imomo mazito chapinda charuona chete murume asechika kana abuda kashoma dasitisi kuti ndambazo ndimbotasa ndimbodai hazviiti hanzi tiri kuona chishongo animona hazviiti ndizvo zvandangokudzai vari mudzimba apa pane masingles aripo asi vari mudzimba zvandati nini zvakanditira handina kuti zvinogona kushanda kwauri zvinogona kushanda zvinogona kusashanda zviri paviri handiti but protect your peace of mind yako yakakosha stereki because ukaita stress mumba one isipene nenyaya yegirlfriend mira ndikudzai ukaita stress nenyaya yegirlfriend kugeza chacho kwaugeze munozviziva vangani vanogeza nestress magezera unoita usina stress unomageza kana wakarohwa nestress cheche unogeza here unongopinda mvura kudai worega mvura ingokurova mumusoro motobuda haugezi 2 hauna basa tokapfeka sei chero zvawapfeka because unenge wakarohwa nestress iyaye kutodaro 3 achipinde apa chikafu apa unoita mvura wakamedza bhonzo apa kana mvura cheche haimedzeki ukazigwa chikafu chakanaka pa unogona ngoti kunzwa kuguta so ndokudza izvo ndakazvipinda ndozviziva unoita kunge chikafu chakazvimba apa chisiri kumedzeka nestress. Do you want that? Kwaifuta unotomborizora here Lizi uchitobuda muno kunonanga kunotonotsvaka pekuti ndokutonobata pafoni
kazhinji kana une stress yemurume akahura unenge chingomfonera 2 minutes inema 2 minutes unenge chingofana mudanchidzwa mashoko enyaradzo pamwe kudanchidzwa kuti sorry mukadzi wangu hakuna sorry inobuda. Thank you F3 500 stars. Thank you. Wow, thank you. Hakuna sorry inobuda unenge chingofana 2 minutes ukabata phone dai kuti pamwe message iwe uri wakaurigwa futi ndoni kuchisa message mumava ngikiri wayo ukada 2 minutes ubata phone to send message hasati message hasati opesira kufona hello datsara newe kunzi ndiri busy angashitokaudza dzimwe asi busy okanda pasi 2 minutes mapedza nematinchani fanira muripa vasati mafona kunzi ndakudza ndiri busy anoona kusvikira zuva rivire unenge ne stress ndiwe unogara ne stress. Protect your peace yako is very important. Protect your peace. Manzi mashoko enyaradzo mili but chokwadi chiripo ndechekuti hatingaudzani pano kuti ngatiputsei dzimba because varume vedu vaura. That's the reality. Varume vava vazhinji vacho vanotongoura whether we like it or not. For us to come here titi hanzi ngatige kupanana mashoko enyaradzo ngatiudzane kuti wese akaurigwa nanoramba murume, that is bullshit. Tenge tisingavakana tinenge tichiputsana ufuchi pano hatiputsani tinovakana. Kana munhu wakapfeka bhutsi yako ukazonyatsonzwa kuti yanyatso kushinya uneikurura wega usina kutumwa unongopfeka hembe dzako vanowana wabuda mba right. Kwanzi na Melissa na Jones Melissa ko zvirwere simeli rega ndikusanangurira ndichidai so Jones uri kuona izvi ndakagara panapa ndiri mumba andika ndine mipa life paDiaries kuhura it's only 5 minutes kuhura votodzoka mumba andika kana chiri chigwere chawatonokura wakatoya nacho kwakutondizadzawo chirwere right. Ndabva hangu pano nhasi torambana ndoti aiwa baba vahura ndotosimuka hangu pano ndinotsvaga imba yangu uko ndinogara kune imwe imba uko handitika kuya kwandiri kuya nezera rako iro raunaro iri handika 1 year unenge wakagara zvakanaka uchirati varume handikana muona unenge une heart break pano chigwere rechitu unenge wakuti simeni nditsvagirewo zvemurume ndawa nebodom ndikudawo kamurume wava ninguroda umbukongwangura handika wabva kumurume wako uyu waenda kunogara wega after gore nditsvagirewo munhu ofambidzana naye ndakutsvakira munhu ndawana bhudha chidana naye haumuzivi wasangana naye muchandana naka muchazomboda kunorara mese futi andika alright bhudha wao chivata ndaitotesta andika pamwe uenda kunotesta wanga kuti vari negative zveshuwa modana namovata mese andika pamwe bhudha ava vasi serious vosiyana newe voinda pamwe kana kuti havanorova vari abusive mosiyana wakunotsvaka zvemumwe uchangochivigigwa chete chinongo unless wati ndakusiya imba I am not getting involved in any man again. I'm now becoming a celibate. Nobody said ndinenge ndiri safe. Kana wati ndakuita celibate ndinenge uri safe. Asi kana uchikuzonza relationship chete edzinogona ngoya. Saka una nyaya dzichirwere kaidzika pafair ka atizi tingadzi escape sei. I don't know kuti tingauzana kuti tozvi escape sei because igaraneko. Hanzi kana mabata ma message uyai zvakanaka kwete kungofona mutiti iwe hure iwe regai timbofonera ma small house toda to show you nakidza ndika guys we are being open minded here andika we are being open minded, let's not judge. I know kuti mamwe topics akadai are sensitive especially kune avo vanenge vari ma situations iwayo izvozvi but hansimeni pane breaking point ekuurigwa ndizvozvo chaiko iriko breaking point ekuurigwa ndopandazati pepa unokurira wega boots kana ukona wakurira boots ndo breaking point ndisandeti kana wakapfeka boots dzikashinya unokurura ndo breaking point yacho kana waona ndaneta wasvika pa breaking point zvina breaking point chokwadi ichocho hadzisinema panozoti aiwa ndaneta handichati ndakusiya ndaneta ndo breaking point iyoyo andimazvona right. Toda kuve open minded guys. Inyaya insensitive kune vamwe vanhu zvikuru sei vari masituations iwayo izvozvo. Saka pachafona ma-small house akati ma-girlfriends apa achitaura kuti imimi zvatagona uyo pemu kuti kana tichifonera please be gentle akada unogona kutozozvisa musituation yako yakasangana nezuro. Please don't compare. This is a show. Don't take yourself and put it pazvinhu zvekutaurwa pano. It's a show. Instead you can learn one or two things from a single side. Married, you can learn what imika na makangwara munozati aya masingle side vari kutora varume ava vogara navo muzati makai vari kucorrect ma mistakes edu avanonzwa ni varume because varume vedu vane makuwa
vane makuhwa varume kana pane vanhu vane makuhwa pasi pane varume vane makuhwa vasikana ndatenda hangu vana evidence vanosara pasa ane makuhwa varume nokuti anenge achienda kuno kunyeya kugirlfriend unosasara uona girlfriend inenge ichitoziva zvese pamusoro pako hapana chanenge singazivi anomudza zvese hamuna anenge afadzwa nechii hani masvoda saka iwewe kuti ukwanise kuti usazvipe stress don't ask and two girlfriend manje painoudzwa paya anenge achitora manotsi kuti unozati kumba kwangu zvimene kwangu havagoni kana chikapa havagoni kuvatiita dhogi kudai so vanenge vakaisa chiuno pasi kudai chiuno chakunda mudenga kudai so animona anenge achimuudza paanovata girlfriend inobva isa chiuno mudenga kudai zviya zvawadzawugoniwe inochimisa sego kudai chiuno kange chiduku chabuda kudai kuti kuzvipira kuti irova hako ita yawada neni ozonzi mukadzi wangu hagoni kana kubika musi anosara pagugu girlfriend achizama kuimpress anosara pagugu achitora marecipe andika obika zvokuti vachipinda kudai murume anoti wow wife material akuti wife material ine mukadzi kumba wife material hanzi itai vamwe hatina kuti vese chausi ingatutaura wane wapindira pakati anoti wow ndikudla kumba kwangu kunongobikwa mazimvura kuno kundo zvandiri kudla wow zvidiki zvakaudzwa mukadzi wangu agoni kupfeka ndotonyara kana kufamba naye anditombokwaniisa kana kufamba naye anotonyadzisa kana kupfeka achipinda murume anogamuchigwa maimwana nenight dress kati nekagirlfriend akapfeka kabhamshoti kano kari kuti angokotama kudai baba vanototi maiwe kani handei kubonde handei kubhedhi vanotomusumuza neshure vakananga naye kubhedhiro vakadzi ava magirlfriends anokorekta mamistakes evakadzi vemudzimba ipapo it's effect mugare makazviziva saka imini kana makangwara vakadzi vari panapa antika vakadzi vevanhu vari panapa panofona vasikana ava vachitaura makangwara anti korektaiwo mamistakes avo mamistakes ava zvavanotaura panapa go and correct hanimona ndosvika munhu akadini munhu akangwara musanyanya kubvuma kuti hanzi anotoramba kudya gumbo rechi3 here pagumbo papa ndipo pamwe pacho panota tichisiwe hedu paya inini gaizika kana munhu akada kundipa excuse yekuti ndikati sei muchihura akanditi nenyaya yekuti hamudi kudya gumbo rechi3 ndoti aiwa right no problem hura ini because ini gumbo angu rechi3 handingakwanisi kuridya gumbo riya rimwe rechi3 riya ripakati duku racho riya aiwa handikwanisi kuridya asiwo noti magirlfriends anodzidzira kumadhaka anoswera akabata ichi ziva icho chichimaiki ichi achidzidzira pamurume wako iwe kuti paanouya nhasi ndoda kuti ndigote hanimona achiita correction anosara achidzidzira neichichi isi sora kuti handibati muri kuona zvondo ndichikudzai achingopinda anosvikonzi bebi esikani bebi achitobhotana nogwa mabhatani bebi ndeipi achitobata bebi kubva kudhoku achitokurura namabhurugwa achitodai nemwana zvausingaiti maive matakatati aiwe imbomira ndimbonogeza hanimona kana kuti ndichiri kulive paSIS MELLY imbomira huya hai ndichauya kutotiza here zvotiza here ndichauya zvotiza here anitogara tose here kuti girlfriend haina nguva iyoyo ichingopinda anotosvikotobata kutoibata kutofugama igirlfriend inotogadzirisa right ndainya kutaurisa regai timbotora hanzi kwese musingajikimbore moyo wangu unotomira ndo wakuda kutorutsa handingagoni kuridya ina hamundo gumbo ndo wakuti hariti ndo wakuti hazvidliwi hazviiti ndo wakuti hazviiti moyo wangu unotomira handingambogoni haina angu handigoni asi ndiziva kuti imimi muri maexperts pakudya gumbo renyu iri muri maexperts pakudya idyai henyu hanzi nazvonzi ndodya ndokubasa handimaona right tatichibotsana nyaya yechi haisi nyaya yekushanda iyi ingori nyaya antimvenge mumujolomu hanzi chero mukaisa mayogati erudzi gupi chero mukaisa machokoreti erudzi gupi inini chinhu chikungototi kwai chipinde mumuromo mani chichi chikupinda kana chambotobuda mameri ndikangofunga ndohwakuti kana hazviiti hazvigoni gumbo idlai henyu kwai gumbo anoona kuti vakawanda nodla gumbo imimi kudliwa kwenyu ini munhu akati atenda kudliwa kingaramba ungaramba kudliwa here gaisara chokwadi munhu akati ndohlava ungaramba kudliwa haungarambi kudliwa patini angu handingadli ina angu handingadli kaenda kudla ngadli asi nangu handingadira ndingadli
Handimona. Nekuti nditoona kuti vanhu makashuka ina meno neitofunga ndo nakashuka muromuka inyaya yekudla. Handimona. Kushuka kwandomuna vamwe ndotofunga kuti ndizvinyenze kungodla idzodzo. Amen. Handi regai chimbodedza mumwe vambofona. Chimbofona iyo. Handika chimbofona iyo guys chimbonzwawo whether uri girlfriend. Fona. Tell us. Panapa right now. My sisters ako. Vaudze munoitei pamunenge mune varume vako. Chicha munoita chinoita kuti muve unique. Varume chivaramba chikuterererai chi. Come and tell us. Muri mai vemumba. Makamboitawo experience nanchikuzaidza kumbonorova vanhu idzi. Muchipinda mumabhutidzi. You want to share your story? Come and tell us. Handimona. Come and tell us. Uyai mutudzi. Tinzo kuti zvakamira sei. Fona yawanda kufona. Hanzi inini handidi kudyiwa futi andirumedi njira ngwani alright mamwana anomuntu kana matibheki vanoshuta mabhora aya kuna vamwe vakambotika vanoita zvokushuta mabhora avanhu vachishuta mabhora evanhu vechirume achishuta mabhora echirume achishuta hamuti anenge achimasveta sei ameno titoziviwo handimona asi kune vanoti vanoshuta mabhora iwaya saka zvinhu zvokungosiyana handimaona. So anyway kungospice relationship mumba asi azvireve kuti varume vacharega kunohura nekuti wahlabhora. Handimona. Mabhora ungadlako ukazidza dumbu namabhora asi azvizvo zvinoita kuti varume vasaenda kunohura. Handimona. Saka indotofunga ndikatina murume kazhinji akatsvuka ndotombomutasa kuti asi vanohla baba ashuka nokuti kuzasi kwevakadzi kunobuda jiki. Kunobuda guys ukapfeka paint kuna vamwe kuti akapfeka paint rake iri white new one kudai so akapfeka paint rake kudai so paint and after some time unaona paint raita kuchapa katapa kushuka kudaika pakatapa rapiswa rejiki nebuda kuvanhukadzi nokuti vagina yevakadzi and it's self cleaning cleana yega inobuda zvinhu zvakasiyana zvinhu zvakawanda zvinobuda down there. Handimona. So kana ichigona kupisa mucheka cotton yepaint komuromo munhu inomuita sei. But people guys ngoda kukuonesa wangu kana ichisvura kupedza mucheka paint cotton saka pamuromo womunhu inoita sei. Kwanza na Valeria indodya number 2. Valeria yakuti anodya kumasure kudideki. Uyata nje yake number 2. Ndio ma fetish beliefs uya mano kumboya pano uya yachiti kwanzi murume wangu ndinotodliswa kudodo uko kana pasina kudla kudodo ndotanda kuguta kuti atoita sex afa utangara tombodla kudodo uyu wati nodla uyu ati ndinotodla ngo number 2 ndo zviri kumba kwavo anditika ndo zviri kumba kwavo zvinenge zvichitofaya amana chewo nikomende yake ushu thank you for being honest Valeria ushu ati anozvidira kudodo. Valeria chimbofona utipo matips timbonzwa tunoita sei. Timbonzwa kuti unoita sei Valeria pamukuda tingatodzidzira kudla ku number 2 uko. Zvinofamba sei ku number 2. Right tika timbonzwa. Hello Mvenge. Hello. Yes dear, how are you? Hi SIS MELLY, shiri sei? Mushe kanjani? Very right. Oh, muchiri pa live. I'm just calling. Oh, okay. All right. Ina hangu ndiri girlfriend but to a married guy. I think we've been together for 3 years but ina hangu andina problem na my guru or kuvaneta or anything but I think problem ninge tobva kune the guy because sometimes I actually ndotomumanikidza kuti to do things like for my guru. Like even but not a holiday I also make sure kuti ndotomanikidzawo kuti aite sei abuko holiday for my guru. My guru havandiziye zvangu or anything chero akanditumira mari ndotomudza kuti tumirawo neya my guru then ndototengawo hembe dzavo. Anenge akuudza here kuti my guru ndakwapa mari? Anototaura zvese ndinchitoziya zvese zvikuitika even mumba everything ndendichiziya but handizvishandise ammunition namai guru or anything. Usina kutombomubvunza munhu anenge achingorudunuka kukuudza zvese but handizvishandise kuti awataurako
But handizvishandise kuisa maiguru pakona kana kuti chii. But tatova tese for some time aimboda kutoti hanzi tasekendari but hazvisizvo zvandikuda. Akambotanga nimakidza kuti okay akuda mwana but handifungi kuti ndiri ready. Saka iwewe kana usingadi kuwanikwa naye uta second wife usingadi kuita mwana, saka what is your intention in the relationship? SIS MELLY, I love him. I love him. But ndoda ungoona kuti I don't zvinoita sei. I think inyaya yekuti kufamily okwandobva like zvebarika zvinhu zvatisati tamboona on anyone. But probably in the future, because like Zitori, like the relationship is very solid. Todaro. That's my light. That's vanhu vasununguke. Ndati musununguke that's my light. Auntie. So that's even like family kwake ndotoziva vanhu vakawanda veikoko. Even dzimwe nguva chero like ndichidaita anything ndiye anoita, like zvese ndiye anoita. Izvezvi akutofunga kuti ngatitenge imba chii, but handisaboteje maiguru pa anything. Dzimwe nguva ndinotomudzora. Saka but munina wangu kana chiti murume akuda kutenga imba newe ane imba here namaiguru? Vanayo. Saka akuda kutengera iwe imba? Saka iwe uri kumustopa? Ndikumusapota SIS MELLY because hanti ndo uyo ndo benefitawo, because iyi hanti yamaiguru iri muzita make namaiguru, imwe iri muzita rangu naiye. But handisaboteje maiguru in any way. Ndotovaitira zvakanaka. Saka how did you meet nemurume wako? Mati? How did you meet? Uda kulaita light red light. Makasangana sei nemunhu wako? Takasangana pamoja ipo SIS MELLY, then akabva angondi approached, then ndokutanga kutaura kwatakaita, then tikabva zoti hande kulunch, ndikangoenda. Ndabvisa ring light noti riri kupisa, riri kundipisa ring light. Riri kundipisa ndaisa light share mudenga, ring light rakaiswa bari kundipisa. Kuti ndiswete. Then ndikabva ndatongobvuma, then after that then akabva ati alright, akandudza chokwadi akati ndine mukadzi wangu. But mukadzi wangu ndomuda, of course haana kumbondinyebera kana kuti handisi happy, chaka mukadzi wangu ndomuda, but I also want you. Then ndikamboramba, then ndikabva ndazobvuma. Then I've been happy naye for the past 3 years. Saka paanenge ari kumba asipo pepa ari kumba kwake, how do you feel? Do you call him? What do you do? Anondifonera, usually anondifonera makuseni achitobva pamba, then before atosvika kumba, then the whole day anenge achindipa updates, ndiri kwakati ndikuita chakati. Even SIS MELLY like zvana mabusiness plan like zvinotopfura nemaoko angu ototi okay todaita chakati. Even dzimwe nguva ndinotomuti alright pauya mari yakati, inini wandiitira chakati chiitira kwamaiguru the same. Saka dzimwe nguva even ezviro kana kuri kutenga anything chero birthday ramaiguru atonditi alright, kana kuti birthday ramaiguru ndotora ichimbovaitira chakati. Ndikaitawo holiday naye ndotobva ndatochiitawo zvawaita kwandiri wokumba. Zvinhu zvaaisamboita but akatotanga kuzviita ndaapo ini. Yeah. Thank you Ninangu for your honesty. Thank you for your honesty my sister. Thank you very much. Mazvinzwa here? Muri kuzvinzwa here uko vana maiguru? Muri kunzwa here? Right, ndoda kuzama kuti ndise light iri kundipisa mara ndisodza kumashure. Ndo riri bright but inyanya kundipisa kure. Nanditira kushure dzinchi kumashure. Tisanya kuya mutoseri ndawana kuti anga tondita ndiswe. Yeah, perikada iso zviri na. Thank you. Usiri kundipisa. Saka guys, can you see kuti my girlfriends are running zvinhu? Muri kuzviona here kuti vakadzi vasi my girlfriends ari kutora namashozi vari kurana dzimba dzenyu? Can you see that? Hello Mvenge. Hello SIS MELLY, murise? Mushe kanjani? Ndafona takamboita umainini ma previous days akapfuurayo. Ndingati kutanga 2010 ndina baba ndakasangana navo.
vanga vatori baba vechikuru. Inini by that time I think ndandiri kuma 30 infant nditori mudiki vari more than 20 years. Baba hello. Tikunzwa. Uri kudisturba nemakozi ari kupinda chete but tikunzwa. Okay. Baba vanga vari baba vane mari dzavo. Sandobva ndadana nababa. Ndadana nababa vabve muno muSouth Africa. Ndadana nababa. Ndakatogara kwemakore nababa tichidanana. Mukadzi wavo asingatombozivi. Baba vachinditi zvese zvinogara zvakadaro kubva kumusha kubva kuZimbabwe kubva vana mai vangu chaivo chaivo kuvachengeta kuvaitira zvese mukadzi wavo aripo muno muSouth Africa asingatombozivi. But inini ndaitorespecta mukadzi wavo zvataurwa nakola abva uyu kuti inini maiguru ndaitwa pachinzvimbo chavo. Kana I still remember pane imwe time yekuti takamboenda notenga magumbezi akanditengera magumbezi angu inini ndikatochuzirawo maiguru magumbezi. Iye akazongoenda namagumbezi kumba sekuti ndiye atenga. But ndinda ndachuza. Ndakatogara makore ndikasvika pakutozvara mwana nababa ivavo. Teta mwana ndiri murudya chechipiyo because mupiyo wangu ndisina mwana. Ndikatozvara mwana nababa ivavo mukadzi wavo asingambozivi. Ndikatonobuda kumusha kwababa ivavo kunotaridza mwana kunoita zvese zvemwana kumusha kwavo mukadzi wavo asingambozivi. Mukadzi wavo akazodiscover last year kuti ndine mwana nababa. Baba vandu vakatozoda kubudawo pachena kumukadzi kuti ndine munhu ndakaita neye mwana. Zvazvoti vanga kuda kutongoziva mukadzi ndine mwana Samuel because iye mukadzi uyu vagarawo makore more than 30 years vanga vasina mwana mukadzi uyu. Okay. Saka vakatozongobuda pachena kumukadzi uyu kuti ndine munhu ndakaitisa mwana. Hanzi mukadzi akambopenga akamboda kupenga kuti makore osaya muchindivanzira kuti mune mwana chichi. Saka takazosvika pakuti pakazoarrange kuti ini ndisangana namaiguru for the sake kuti mwana anoendochitsva kumba kwababa vake. Mukadzi uyu akazosvika pastep by extend kuti ndoda kuziva mukadzi ane mwana ngaauye. Ndikatombotya kuendako asi baba vakazondigara ndati no uya azive mwana. Takazoarrange sisimeni ndikaendako. Tikasvika kweka kumukadzi uya. Mukadzi uyu ndewe muSouth African mukadzi wacho. Baba vakaroora mukadzi womuno but munhu akauya muno South Africa makare kare. Saka zvoda mukadzi uyu sisimeni takazita kuti ndisiye ndese chichiyamwe nababa vachii. Mukadzi wacho welcome akasvika akandipa sisimeni ka ndega ndakazvitongesa. Ndakazvitongesa ndoga ndikati I'm very wrong. Zvandakachita makore osaya ka newelcome ndakapa mukadzi haana kana sisimeni handidi kunyepera kana kundipopotera. Kana kuti waimbodana nemurume wangu kana kuti waimbodai kana akati wagona wauya nemwana kuti tizive mwana. Baba vakafuma vafa mwana uyu ngaafa kuti awanoshepa zvinhu zvababa vake because baba vake vane zvimwe handina mwana navo. Saka zvinhu zvakangonaka ndakati ngavauye mwana yeti muzive. Musasisimeli mukadzi iye takazogara tikagara nditi andobva ndazoona kuti no I'm doing the wrong thing. Plus vatova vanhu vakuru andabudza ndiri mudiki nababa. Saka ndakazongogara pasi ndikazvidza ndikati no this is wrong. Ndega ndikazvidza kuti no. Kati kola apa ndiri kutodza kunyadza kukubhilivhai. Ninongo ndoza kunyadza kukubhilivha apa. Nemachengetero wangu achishora baba. Ukatozvara mwana nawo. Antika wava wakutovasiya soto wene mwana. Uchichengetwa kudaro. Uchiitirwa zvese naikurogamuchira uzongoti ndakusiya. Ndiri kutokuudzai chokwadi ndakazongosiya sisimeli. Plus ndakubvawo munzvimbo yandanga ndichigara ndakuenda kune imwe nzvimbo. Ndobva ndangomaza sisimeli pane zvinhu zvokuti zvinongokudya wega kuzvidza kuti no this is wrong. Plus ndakangenda plus kutaura chokwadi ndakutaura chokwadi ka panguva iyoyo ndaenda kuchechi zvazvongoenda kuchechi but ndakazenge ndava munhu wekuti ndatendeuka kuenda kuchechi plus shoko rakuparidzwawo kuchechi. Ndobva ndakazviudza kuti no this is wrong what I'm doing. But ndakadaro ndasiya nawo baba vaya mwana wavo still vanochengeta mwana. Moifani kuchengeta kwanda mukadzi uya ndiandoziva kuti mwana atumirwa mari andondibata mari yatumirwa here mari yemwana yatumirwa here mari yemwana yatumirwa here. Saka ndakangoona ndoga kuti no plus neshoko ramwana checho sisimeli rinokudzora ndochokwadi chiripo ndobva ndangosiyana navo. Plus ndavawo kunzvi ndavawo kure navo ini ndiri nzvimbo yandiri navo titori kure navo. Saka ndakazoona kuti plus vava vanhu vakuru sisimeli ndakatoona kuti plus ndostresere mai ava ndakatovastresa yes. Saka ndoramba ndichingovastresa mai ava. Ndobva ndakazvitongesa handidi kulepera kutaura chokwadi. But mai ava handina kumbobvira sisimeli ndakambovaita kuti mushimba mavo musha wemufaro.
ndaitwa respect baba vane kumba kwavo ini chandaida panguva iyo kuchengetwa inini nokuchengetwa mai vangu of kuti baba vando zvavaita saka wakaziwana here mumwe anochengeta after baba wasiya mai vakuchengetwa nani mai vangu vakazoshaika zvavo baba vachona vakabva vatoviga mai vangu zvisingaite okay asi kuzoita kuva nerelationship yekuti nemwana kuti totofundira kuti mwana after wakana 2-3 days mwana ari sei kana indikati mwana akaitawo problem ndotaura kuti mwana adaiwo chichizvega but not kuti relationship yayo wasisimeli ndakaona plus vanhu vakura ingoti wakangaona kuti mudhara uyo akura achaiti wakangaona kuti dai akura mudhara uyo achatoiti ende wachengetwa zvatoita zvako zvaita wakazowana wechidikiwe kutazoti ndakatomubvara ndina kana munhu andina ende anditoda kana munhu ndinyenga bva panakasiyanawo kuda vakabatikana kuda vakagwadzwa I don't know hauna munhu so sezimene ndikakuudza handitoda munhu bva takasiyanawo last year handina munhu makatosiyana manje mwana akura sei mwana ungari 7 years zvinonga vari chovha 6 years ndakaita murelationship navo bva 2010 handiti ndikazozvara mwana wangu uyu 2016 pese pandakaita baba vangu ari munhu mukuru kudara sisimela ndakubva ndakambovachita muupenyu kuvachiti ndoda nemudhara regai ndivachita ndambva ndakati ndanditongori munhu ari honest but baba vanhu ndanguvadi pane nguva iyoyo inini pfei madhara anogona vaigona ukaona kutozoita mwana dhara raitokugonera pambedhi ukaona kuzoita mwana madhara anogona ka ndandavadira mari plus inini kumba kwenda ndiri brand mona saka kumba ndakandiri nasara nanu kuda kuchinja kumba kwedu saka ayam yakukata foni yakubreka wachinja pasheni ana mata mai ninika usinga tuma mwana mata mai nina anditi abo ushungurudza mai nakuona baba bva 2010 mai gura vakazondiza vakasitaspe baba vane mwana saka bvitidzi mukadzi anambobvira akandiziza kana makorosa kana kuti ambozati kune mukadzi andane munhu bemurume wangu kana saka zvinoitika zveza havasi vese magirlfriends ari evil asi vanhu vanogofa kuti munhu akuita girlfriend kuti girlfriend yeye anodai indakasatodika kutomboti kubva paradzikana imba yavo zvangu nawo zvazvotongoona nakatadai tada tichiita zvotoita unoenda kumba kwavo sadaba nekumba kwavo Thank you very much Kola. Thank you. At least mwe wenyu kakudza iyi mukasiya yenyu. Thank you very much Kola. Muchengete mwana. Sisimeli ndakazotendetswa nechechi kuna mata kumwe kwakanaka sisimeli. Chinokudzora. Aiwa, thank you very much Kola. This is wrong what I was doing. Aiwa, thank you very much Kola. Thank you Nibi for being honest. Wow. Hey. Ava vakawanzwa nyasha. Nina wangu uyu. Kwai pandakaziva Jesu ndakatoona kuti baba vachaiti. Tikushunguruza mai ava rega ndisiyane nazvo ndobva ndasiyana nazvo. Aiwa tinotenda Kola. Katimbotsvaga vamwe vari kufona. Pane munhu wangu achifona apa. Fona. Hello. Yes, muri sei? Ndiriubvo inini ndiriubvo. Ndakudzora volume. Dzorai. Okay. Initially ndakambodanana nemurume munhu ndingati ndakambodanana nevarume vevanhu 2 times varume vanonyepa ka saka I don't know why ndikunzvika tirikunzwa okay so wekutanga ndakadanana naye ndofunga ndadanana naye 2 years ndisingazivi kuti une mukadzi then pandakazozviziva ndakangorambana naye ndinambonedzana mai guru but iye ndiye aida kutondiwachisa zvaakaita munhu ndakanga ndatomuzivisa kuhama iye achitoda kutaura nhama dzangu chichichi ndamuzivisa kuhama ndobva ati kuhama dzangu dzinyore list iye achiziva kuti ane mukadzi kuzimbabwe achitoti ndida kutonoroora December then hama dzangu dzakanyora list tikati December toenda tese ndobvaisa excuse akati chirega iwe kuenda ini ndiende ndonotaura nemunyai kana ndasvika totendisa mombe then
ndonoroora ndikati zvakanaka hama dzangu ndokadzanyora chilisti paya aende ikoko haangachinda kuna munyaya ndokuchindifonera kati abebhu ndazofunga kuti ndozodi ndozondize panenaso akati arega ndizodi ndozoti munyaya aindi ayayaya ndokudi paya ndokuchiuya takangoti azozo baba vandani nguva nchitaura navo plus vari kutaura nehama dzangu hapana chii chakaipa achiuya kuno kamheno zvakangondibata paya ndandati ano inini rega ndibvise zvinhu zvangu nokuti kuno kwacho kwese tata kutogara teshe zva zvekutoti hembe dzangu everything zvazvakumba kwani kwacho kwemurume uyu vanangonyumwa ndikati arega ndimbobvisa zvinhu zvangu ndizviindise kubasa ndatobatirwa nefriend yangu ndondatiisa zvinhu kubasa paya nemakore mangani kona ndine 31 okay achisvika paya anditichi ndovati bebe ndadzoka chi ndataura nemunyaya achazoenda ndandati airi bhondo kutoudza nasekuru ndikati munhu wangu azokundikana chikuuya asi munyaya ndiachauya ndozoti rimwe zuva ndotoudzwa nemumwe mwana wake ndawirira naye nokuti papa toni dzimwe hama dzandaitotaura nadzo handisi dzadzidzi dzechokwadi here hama dzandaitauriswa nadzo ndochiti mainini tida kukudzai chokwadi chivi chakaipa munoziva here kuti baba vana mai kumba uko ini shuwa zvikanzi mai vatosigwa vatosigwa mari vari kuuya ikoko saka muchenjerere so ini ndinozvinzwa ende nditori nenharo kati kana zvakadaro kana iye asati andizvizivi kati kana iye asati andiudza ina handizvizivi but zvinhu zvangu angu ndandabvisa ndofunochinja ndandakanganwa kumba kwake masiripasi iye kuti andiudze kuti ndozvaaita ndofunga ingoda kungondirwadzisa handizivi kuti chii indiwa ndati afriday zvandikuita ofu ndiri kutonorara kudheni kwekwe apa iye mukadzi anga achitosvika Wednesday ini friday yandova ndatopinda mudziro ndova ndatomudza ngarisha nokuti ndanda kuti ndikamufonera aikata foni yangu andifonera akata foni yangu kati aiwa ini yangu tofanira tochema tese namaiguru apa ndatosvika pane ndashamwari nini ndauya ndakatosvika iye ari mumba mukadzi wacho achitofamba samasitendi akabva azviona manje ndobva ndidedza ndobva nditi unoona chii handizivi kuti hangu akaudziwa here mune munhu arimo mumba mange ini pambi pangu handidi chii vavapo vaenda kurestaurant handiti anditora kunoko ngati aina handiti noise paya so pandasvika gulazer havanavo kudi kupaparika ndandavaexplainera zvazviripo iye ndiye akazondiwachisa then kwozoita wechitu wemanje manje wechitu varume anonyepa madzimai akaninyengovha atonyepo ndimadzibaba ndifunga timu rangu riri mucomment section ndinogona kutobva rabata kuti ndinana madzibaba vakandinyepera vakati ivo havana kubvira vakatoita imba kana pavati vane mukadzi ndakadana namadzibaba zvokupisa chaiko zverudo madzibaba anoshandirei mama sangana kumasowe mushandigwa mama sangana kumasowe kuchechi ikoko baba vane rudo vawesimeli zvekuti ndakapenga makanga maisigwa mbiya kola mama isigwa mbiya handina kumboda mari paari munye handamboda mari paari but ndakada chiuno okay chairola chiuno chake ndo chandakafarira chairola apa siti ndichiziva zvinhu kudya zvinhu izvi handisati ndakambotunda but baba vakandiitisa ndanyatsova kuti ndiri kuitiwa madzibaba mukadzi wowavo aizviwawo ndokubata mameseji ekumesenje instead yokuti auye ini ndandakanyeperwa kunzi handina mukadzi ko kumasowe kuchechi kwamaisangana kuwanga usingaoni mukadzi wavo here bcause kumasowe kamunotozima muchitoziva masowe ndo vakatotishanyira sisimeri okay
Nini kwavo ndasanda tomboenda kudheni vaitouya kwangu. Maona. Saka rimwe zuva vandinyepera kuti vabuda kuti nebasa ravo indiri busy kuti ko network isiri kubata kuWhatsApp chirega ndinyore kuMessenger azvizoramba. Kandi unonyora Messenger dhuma naamai. Ndakaitwenyu sitimeri. Kutukwa? Ndakaudzwa nerwamai vangu zvese. Saka ini manje handizvidi. Ndandatayiwa ndinonziwo madhui. Topegerana. Vava vafona. Ndakavapa nhamba ndikati fona apa. Ndini muridzi wamurume wangu hana mukadzi. Akamitisa chete. Zvandaiudziwa kazviya ndekutanga kurotomuka. Amukadzi akati oi murume wauri kutotaura ari pano ndikati manje satirambani. Nemanakira anoita baba venyaya ndandangorwadziwa nekuti ndandatukirwa mai. Kunzi pakati pamai vako ndikati aiwa kaizvi ndachitoda kumurwadzisawo nokuti neni ndandandogonjonywa nevarume vevanhu ndikati ndarasiswa futi aiwa apa ndombofanira kuchemedza munhu handingachemi ndegasi. Ndikati murume ndiwa ndisiri kuzosiya saka ndiriya pakati hechi ndikati kana mune nharo imi uyai kuno sikanzi ndiri kutouya ikoko. Mai vaya ndandisingavati simende vachingoti pavafungira votobaya foni. Saka murume manje akazouya akati andoda kuti tigadzirise chiye onge mukadzi nandinaye sori zvako chichi ndokuchigadzirisana paye vashanga. Saka mukadzi wake anonzi anga neproblem yekutaurisa ndopandakatanga kuchiudzwa nyaya yekuti unoziva chichi ndasingade kuita izvozvo ndiri munhu anonamata soso but mukadzi wangu ane problem yekuti anotaurisa anonditonga anondirova ivo baba iva vaitorohwa nemukadzi wani. Wow. Saka iwe waizotonopetiwa kana vaitorohwa madzibaba iwe waitozopetiwa. Yes, ground. Mukadzi wangu ane utsina ageze pabonda apa anenge akangoti danda zvaunondiitira zvekutamba kwaunoita haisana kumbosangana nazvo zvandanzi zviri kuzvinzeve izvi mukadzi wangu haana. Ndiri kuudziwa ini ndabva ndafara kandakati ndatora chimuti. Baba vaenda kati handinombovasiwo asi ndaudzwa asi mazuva akadzi tinonyengereka zimene yokuti ukaudziwa kuti izvi unogona stereki unobva watoona sekutoti wakapenga ndakapenga. Saka mai vaya vakatanga kushetanga kungonifonera baba achiti vakauya ndaisiya ndamukira mba ndomudza kuti iwe usabuda pano nokuti ukangobuda chete unodzokera kuya unokutondiitisa ini. Saka dzakarawo hake ndakungomutrasta kuti akangobuda anodzoka. Saka takafamba ndofunga kusvika muna July nemunhu wangu tichiitisana chidii mai vaya vachingopengawo zvaindwadza sometimes nekuti neniwo ndo zvandakaitwawo July gore rino gore rino ndokutaura unyoro chaiwo wamanje ndikafunga kuti uko kwandakaitwa ndoti arega ndichidi ndimbomupidzisa mchana ndichati ndomuririsa unoyoenda hake but ndangopfidzisa muromo wamai nekuti pese pavaibatira foni vaindituka. Ndopandakazvafonera ngati munoziva kuti mangadai makauya kwandiri zvakanaka indanyeperwa zvakati ndiva ndavaudzawo manyeperwa ndakaitwa. Murume kuti achinda mukadzi wake munoziva ndambokudzai chimwe chinhu chinoitika mune SIS MELLY ita kesi chatanzwa kuti kana kumadzibaba tinotenda nofugama kuti dhagi wangu tikawa kuti pane weti yegudo tinotopfeka nekumwa kuti zvidii zvifai. Handizivi kuti baba ava nenhau yokuti ndaimboitawo tumaremedi twangu tumakongosheni handizivi vanga vakusatoda kubva pamba pangu. Saka waita tumakongosheni turuziiwe waita chii? Ndaita zvese tuweti twegudo tupinikondi handina chandisina kuita simeri zvakawandisa chero zvembhodhoro zvandaingohwa kuti munhu anofanira kudzikama ndaiita nokuti ini chande ndichidawo ndeidawo munhu anondida. So kana munhu azouya achikunyepera kuti handina mukadzi unenge wakutoti ndamuwanira ipapo.
mai baba vaenda kuchingonzoti adai vachibva bhozi ndada kutokuona nevanhu vandanda kudza vanga nditi hasa hazvisiri izvo chichiwa akanganisa ndikati aenda angubhega nekutukwa kwandakaitwa yes baba vazoinda ndakambovati blockei naAugust amuna September vavandifonera vari out vanga vachinja line kati ndokumbira uchindiregerere but mwoyo wangu tara chokwadi kundida munhu iye atanga zvendiri ngotukwa nezvako saka ndafunga ndikati munoona chii baba madii kuti tiite conference ko mondinyenga mukadzi wenyu aripo mukadzi uya ndandakugara naye ndandakutotaura mune zvakanaka achitonhora manje akava ndatomudza ati murume wenyu atanga akutotiti kuti mimi muri kumurosa watakadi kara ndikati zvandamuita namuti tiite conference ko andinyenge muripo saka iye ndoda kuti saka ini pfungwa dzangu anambofunga kuti murume angarambe mukadzi wake pafoni achidani ini weti yokudoka waimupfekera ndoita conference ko simeri mozha abvunzwa nemukadzi wake iye unoda kuti tiite tu here zvikadhatu handivakwanisi saka chisarudza uri kuda inini neushu zvinanangire madhuve bhoi pamadhuve anda stress madhuve achichapa madhuve ane zvinhu zvakawanda zvepana madhuve zvandoda ini ndakasvika pakuiswa mugurupu refamily mukadzi akati saka ndotorongedza murume orambirira kuauti kuye achiti kana asati abva mukadzi iye handidi handie ndofunga nga kutya kunorohwa mhene svika mukadzi yazoti ndarambwa vanhu ndokutorambwa ndotoenda kuZimbabwe ndokutengesa zvimwe zvesendikudi saka ini baba ava ndakazoita pakuvachinjira line svikana nhasi handizivi kuti vana vari kufacebook kundanzwa nekufiswa mafriend request ndongofunga kuti ndiwe chete saka vakatozvisiyana nemudzimai wavo iwo wapesana newe ukabva vawaramba futi ndavarambawo ndakavawachisa handizivi ndakangoti saka isi true kakuti vanhu panoenda kumagirlfriends vanodliswa saka isi true. Thank you for confirming this one. Isati kuti bitterness inenge ine madzimai ekuti kwaye murume wangu ndakadlisa tati aiwawe bitterness kudliswa chii saka it's happening zvinotoitika. Baba ivavo ndisati ndaziva ndakatovabikira mvura yehangaiwa yemunamata ndakatonopiwa mozati mapostorika anenhema aakuudzi chokwadi vamwe kuti pane munhu ati mukadzi aitotaura kuti kwaifamba aiudzwa kuti baba ngavafambe zvakanaka iye murume oti akupi handina kwandiri kuenda zvakazvo. Saka mvura yacho yangaiwa makaiwa nepi kumashesheka vanenge vanayo oright mvura yangaiwa mufuwira nezviyo nzipo ndakatonzi ndingobika hapana mwana abika ndakabika ini ndaitomubikira tii ndichitomubikira zita nemvura yangaiwa kuzasi kwangu ndichitopfekawo zvimasauti zviya zvinomera zviya ndichitopfekawo weti yegudo zvese ndichitoita ndichiti hai munhu wangabata bhozi baba vanoita ivavo ndandakanakirwa navo ndasingatape mari vanoita ivavo madzibaba wangasoti wambosangana nemunhu akadaro samadzibaba kwakatotanga kusangana navo baba ivavo vakadaro vechiuna ongu ndasanamboitiwa muitiwo iwoyo ende ndopandakadzidzira kuti blambi simeri nekuti ndaidyiwa aiwa wabva vati aiwa kubva wavafunga wavatsovafunga kubva vati aiwa wavatsovafunga ansati ndotongoti mwari izvo ndikapinda murelationship 2 minutes ndikaona kaaction kemunhu wacho kasiri kufanana nemunhu uyu ndotosiya bhozi ndingoti amheno but ndakazosiya hangu nekunzwa tsitsi dai mai vavo vasina kundituka titori bo ndakasiya murume wavo mune zvakanaka but ini kuridzira ndoda kupa nana madha vari mudzimba indiri mukadzi ndaito munhu akatobuda mumba nenhau yehovhiyo ndatorerwa mukadzi wechitu ndakatosiya ndaruma murume ndikasiya ndabaya vanhu nemapanga ndikatizha ndikauya kunokueseya ndi saka izvezvi zvini ndakuzviita guys kana mabata mameseji zviri nani kuaprocha like kutoita satete chako monyatsonzwa kuti munhu uyu akaudzwa kuti kudii
nemurume mukazova munhu achiti ndiri kudanana naye asati ndine mukadzi mochitangirwo ipapo asi makoti unozvionawo zvakanaka here imuchida kunzwawo pfungwa dzake pane kungosvika muukobaya kuti uri kana murume wangu imanzwa kuti ndakanyengwa nchinzi ndine mukadzi saka kati madzibaba ava saka pese paidlisiwa wangaiwaidzi vasingazvioni kumunamato semunhu wamadzibaba kuti ndiri kudlisiwa handifungi chazvona because hangu ndinde nchibika notokona kati iwe semunhu wemweya zvepakuzvona pamweya kuti ndiri kudhiswa smeli pane pangu paunoona pangauoni notidaiti vanhu vachizoroiwa here vachinamata ipapo yo ndakamboenjoy hei zvinobva tadzoka baba nechiuno chacho chadii ucharamba kutaura chokasimela handizonyepa ndikasangana navo ka ndine kangu kaweakness kanondibata ndongoitawo asi ndendisisiri mungovapa mungotenyu mabenefits friends with the benefits zvongoraramisana okay yeah haya vanopinda masowo ekupi baba vanopinda masowo ekupi kumamelodi hey inga zvakaoma. Thank you for your honesty. I like your honesty mpano wangu. I like your honesty. You came here open minded wakasunguka kanyazotaura zvazviri mazvinzwa amanzwa here ana maigurasi kwai kudi kwanzi approach yenyu ngaiuyo yakadzikama mukandapotawo zvakanaka dzimokwa tinenge tareigwa nemakunzoko tisingazivi wasvika chiti hure ndinokukawadha handi muri kuzvinzwa anenge asitomborina basa nezvakawanda but ukazosvika uchituka mabvunzei ipapo mai change mabanzi tazitinga 30 rand ndotondodzoka nachips aita 70 rand. Okay, sure. Okay, thank you very much Mninwangu. Thank you very much for your honesty. Thank you. Hanzi madzibaba unozari imi maudatsvaga madzibaba kumamelodi imika kwanai, but I like your honesty though. Ataura honestness yake yose chokwadi chake chose. She's very honest yake. Right. Hello caller. Hello. Yes my sister, how are you? What do you say? I'm good. Muri right here. Andri boy, what do you say? Muchiri pa tiri pa show. I'm Dr. Runya yangu. Inini ndakanga ndiri musikana webasa. Fana ndiri musikana webasa ndakasenza namai ava for 3 years. Ndarambwa nemurume wangu. Saka 3 years idzodzo patangari amai ava vanga kadara nemurungu. Vaigara kuBoredale. Saka one day amai ava vaitira munhu vanga vasina mwana nemurume uyu nemurungu uyu, but vaindibata zvakanaka asi murume wavo vanga vasina kubata zvakanaka, vaingoda mari chete. Saka zvavaida mari kune murume uyu, ini handambozviziva kuti vaida mari asi ndaingoona zvavaiita. Saka murume uyu akatora amai vake kuti vambouya kuzobvisira kuZimbabwe. Ndobva auya amai acho mbva vauya mbatagara navo but vakangondifarirawo amai ava. But the way yandaibatwa ini ndaigara kuBoy Sky. Saka saka baba ava vaiuya vonditi imbondimasaja makumbo. Baba vaya masaja semusikana webasa. Baba vaya masaji wemakumbo angu. Ranga riri part of your job. Kana uri musikana webasa unongoita zvesesese. Okay. Right. Ndobva ndaingova masaji makumbo avo vonditi ndimasaji musana ndaingoita. Saka one day amai vanga vasipo, amai vainditrasta zvokuti ndobva amai rimva tichi iwewe nhasi ofi yako ndoda off nenda for 5 days. Ini napo pana kwandaenda tofanira kuenda kumusha kwedu ndekwaMutoko. Ndobva ndati alright apo manje apo kuti ndivaudze kuti handina kuenda amai ava 5 days. Ndobva ndakuimwe shamwari yangu ndobva nditi iwe
uya kukunoku timbida sei umbogara neni vandaenda ikoko uya murungu uya vandiri kuenda kuplagi ndikati ndokwenda kumba ndapuwa off na madam saka ndokwenda kumba zvikanzi kuenda kwamutoko ndikati no ndine sister yangu inogara munomu ndobva ndasvikanzi 15 kilomita 12 kuti sister ndikati aiwa sister yangu isister yekuti tinobva kumwe chete is not my biological sister zvikanzi okay saka amai vacho manje amai vemunhu vavanditi vemurungu zvikanzi plaki where are you going ndikati I'm going for a walk today zvikanzi okay it's okay mwanangu pandaenda but havana kufara afunga zvakasara vachiitwa naava pandakadzoka paipai amai vakati vamwe vakazoda kuti vakudzokera manje kuLondon ndobva ndinoda kuenda nemwana uyu zvikanzi une passport ndikati aiwa handina zvikanzi vabereki vo vari kupi ndikati vari kwamutoko zvikanzi do you mind if I can go with you kuti ndione vabereki vako ndikati no it's okay vatodriver tese nemurungu uya naamai vake musikana amai vaimva tizveni why muda kuenda ikoko zvikanzi aiwa da kunoona amai chimva ndokukumbira kuti ndinoona hama dzake vabereki vake ndobva taenda handina amai handina baba kwenkweni mabrothers angu nevaroora vangu vatasvika paipai vakatofunga kuti pane chii chaitika rinoseta mboonoutiwa murungu angavhisire munhu mutema kuuya kumaruro here zvikanzi ndopaunogara ndikati apo ndiri kudedera kuti maybe pamwe ndovapeko ndova ndoita seko ungoziva zvekuti uri kubva kumusha ndofesera kutanga kuenda nevarungu kumusha kwedu kumusha kwandakabva ndofesitera mai yangu kuti ndotanga kusenza maharare for 3 years unongoziva kuti munhu akagara uri kumusha zvinongonetsa batanzai wandayozokuona ichichini vabatikana stereki inini I was so happy kuti vauyawo vekumba kwedu vaifara but vanga vasinganyatsofarisisa zvekufarisisa zviya because vaitosvika kuti tinovapa mvura toisa mvura mukutsime ndobva mvura yemutsima ndotikati tindakaisa mongreen mugomo can I have water vapa mvura iya akutofara murongo tobva kumunda uko kumunda zvikanzi handetiona kumunda ikoko mbva vateverwa manhanga mapudzi ikwa chibage varikutakura vataenda nazvo ndevaipo kufara mbavafara mbavauya kuLondon kuno ndobva vati iwe uchitora passport unoziva kuti uchina passport egreen aye mazihombe kuti ako mazana aye ndobva ndaenda vanditora passport iya uyu muwangu uyu ndakufukanzi usaudze madhamu vako avasavaudze ndikati uraita ndakuvaudza zvangu but ndaingonzwa kuti kuindava ndofanira kuvaudza ndobva ndamuudza ndikati ndatora passport ndoda kuenda kupi ndoda kuenda South Africa ndikati ndanguti ndingogara naye svika ndiani akutoresa mai mwana ndakarohwa mazimbama wada kuti zvina nebasa ndakatora kubva kumusha uko kuti uite upenyu hutsva wada kuita zvekuita sei wewe ndokudzosera kumusha kuya ndobva ndadzoserwa kumusha kuya uye ndibva ndamuudza ndikati shamwa ndizvo ndataura pandaichikundumudzo kuti ndiye akandotegera kumusha kumwe chete but kwake nguri kumberi mbichanditayambuka rukova ndobva ndadzoserwa kumusha kuya uye akaona kumusha kwangu kuya murungu uya ndobva nditera kumusha kwangu apo after a month ndobva nditera kumusha kuya zvikanzi plaka okay indigona motikari chiuya handinambofunga kuti ndini aingofunga kuti wamhino vanhu vanenge vachingofambawo vachienda kwavari kuenda ndichiona ndibva ndasvika ipo ndibva vasvika paipai tikuona kuti ndiye murungu wangu mbandatofara zvikanzi no ndavazokutora tidzokere kunhireni kwari ndikati handidi zvangu kunoku nditori happy ndakutose ndakatoona basa pamisheni iripo apo saka ndokwandaura sekwandakutoenda kunosenza ikoko madhamu angati ndikutore umbondishandirawo
pandangoti kai ndiende ndo panesandaenda pandaitofanira kutenda musi weMonday kuenda kubasa ikoko uya mbata kana yakaya Saturday mbatatenda ndobva ndaiswa muhotera. This is my first time kuendere muhotera. I kind of see where this story is going. Guys, be patient. Take your time. Family boy. Basadi. Ndo first time ndakapinda muhotera in my life. Ndaisatambopinda kana hotera handitomboziva kuti unobata kusaidi kupi kana foku inobata kusaidi kupi. Ndobva ari kundzidzisa ari kudai ndobva ndagara apa kurara manje takapiwa 1 room but inge ine mabhedzi 2 andakurara naye musi wacho uyu anga kusaidi kwake ndikati ini ndogona kurara ndinogona kurara hangu pasi kanzi ko bhedhi iripo iyi ndiri kutya wai murumu 1 ndogona kuenda kumba kweshamwari yangu. Chimbomira ipapo, hold on. Isai masters. Inyai kuenda kunonakidza chaiko. Isai masters guys, tisike mu 3000. Isai 300 stars. Ndichatapinzana nyai ndatoibata patakakusara kuti nyai kwaichaenda ka ndatonyatsoibata. Isai masters guys. Isai masters. Kola family bora. Isai masters. Upiko uyabva intape zvamiliwo leti aripiko ndiye anogona kumutega ishamwari yaletu paFacebook leti ndiye anogona kumutega yakusvika chepo pamongo wenyaya. Isai masters guys, isai pastors. Nyaya iri kutapirai nyaya iri kunaka iyoyi. Isai masters azise mushidaro mamisa mune isai masters isai masters munongowa nyaya yamahara. Isai masters Kande masters guys, 300 stars shit. 300 stars to continue. 300 kola ari papa no mumira ipapa. Isai masters guys, isai masters. Aiwa bya just delight star epico ramuri kundipa iroro. Chiko chamuri kundisira icho naye just delight. Hakuna star akadaro. Firi kuchairo mukurarama mutinombosa zvakawanda vedwe. Thank you no 100 stars. Thank you. Right, 200 stars left guys. 200 cars. Alisikwana masters ekupiwa. Continue namna kusa 200 stars zazara. Isai 200 stars. Isai 200 stars. Tashika pa hotera manje. Pa hotera ni murungu. Na posi murungu. Isai 200 stars. Anza rukuya na magi. Isai magi ngawi. Aiwa shila kuna masters akadaro vasitile kupiwa yao kuti utisi. Hakuna masters akadaro. Kandai masters. Aiwa shameni chiko chako kundisira chicho. Naye mobenga here. Shameni chicho chako kundisira chicho naye Elina chichocho. Aiwa airtime yake haiperi don't worry. Haitoperi airtime yake. Isai masters. Anza how do I put stars? Batsirai panashe uyo kuti anisa say masters. Batsirai panashe kuti masters aniswa say. Batsirai kwete kuza munyengera kuti izvi masters zvo zvamuri kukanda apo izvi. Isai masters. Inaso iterera nyanda naanzo terera paying at. Thank you BR. Thank you right hand caller. Shika motera. What happened? Okay. Skapa ndakana ndova ndakurara musi wacheoyo. Murungu yangu kuti achimoni masaja makumba angu ndamasaja makumba ayaye abati masaja musana ndamasaja skanzisa maoko ako nekusasuku uchimasaja apo ndiri kutya aneta kubika mananga. Saka murungu achiti hande kuHarare aiti muri kuindepi? Inini pakanditi hande kuHarare akanditi hande kuHarare dauti uye usipase hande kura passport yako nezvese zvako zvaunoda kutakura asi usatakura hembe dzako uzenoza zvokuti hembe dzangu zvese ndatadzisiya kumba kwake pandakarohwa nemurume namadhamu vake izvi zvacho ndakazvisiya ndobva tichi apo noza zvekuti unongo waenda kumusha ndakasenza for 3 years panicking up
ende unozi kuti kuofu ndanga singaende kuofu zvekumhanya ndaitoenda apo neapo business yangu kuenda saka hembe dzangu ndakadzisiya uyu paakandiruva kuti ndatora passport apo ndopandakabva ndandichi handichada kuona panoenda kumusha ndobva ndaenda zvangu musha ndakava ndiperekedza kanondisiya zvikanzi munhu wenyu yabatsirike tasemoni angatopfumbira but nekusiya hunhu hwake nekuita semi zvada kundiitira sorry someone calling me ndobva ndati ndisipanga azondora ndapinda muhotera muya ndamumasaja ndamitira zvese hana kudaurira neni but ai ndakaona kuti abati masira nedumbu rangu chamira zvino chati kwi apa uri kumasaja manje ndikati maya ndiri kumasaja kamunhu wakamasaja mburugwa here muya mawangu anzi masaja aiwa ndaingoisa kubhuruka pane isingasvike kwazvinofanira kusvika alright ndaisingasvike kwazvaifanira kusvika bhozi ndaitotya hana yarova manhanga yabika manhanga alright ndobvati okay it's okay plug don't worry about this you sleep ndarara pai ndarara handina kurara the whole night rese nandakarara but pfungwa dzangu dzanga dzira work handikufa ndikasvika ngamuzvo ndikada ndikazvifunga iko zvino soka ndinongoti sometimes upenyu hwandakararama soka unondichemedza aiwa we all have history kola tine mahistory tese kwatakabva kurefu takutozvitaura because takabuda kwazviri handeine kumusiwo kurara vokutanga muna kurara mubva zvadii handeine nyaya hazvina kurara ndobva ndatichiinda kunoturembe dzangu chikanzi handinoturembe dzako kumba saka ine handida kuziva kuti vanhu vanga vataurana kuti munhu wakamudzingire vanga vachitonetsana zvakanyanya uye akati orai tichienda unomutora ndini makamboenda endai munomutora adzoke ndobva ndataenda kumba kuya zvanoti handei kumba iwewe zvanenge achitaura zvanenge akuudza unondiudza but usamundiudza achizvina ndobva ndasvika ndangoti sori sisi ndakakanganisa sori akoma sori zvenyu akati handichazvifiri kuzvinzwa izvozvo patona undiudza munhu akakutoresa pasoni pananyepe ndakati ndandaita mukomana nayandinaye ndiye akanditoresa passport but angasanotora achaita sei nayo passport iyoyi pandakangotiwo sezviringunzwa passport kana wane 18 years unogona kutora chii mapassport ako unogona kutora passport yako but akanga ndida kuenda zvikanziko mabrothers ako vakati chii vakati aiwa no hapana chakarese hapana chakaipa havamboziva kuti inoshanda chikanzi ndozviziva because kwawakabva ini ndaida wangu kuti chichi ugare nini panapa kati aiwa ndisori yenyu sisi sorry but zvapera vanga vaine mashops avo vaine mabusiness avo ekubika mazai kwambo ndo pakatanga kuti upenyu wangu wakuda kunetsa sipo chiseka kumashops vanga vakutanga kuzvibikira sipo dzavo vakaita vangaigara sipo vachizvibikira vanga vaine vanhu vaibika sipo vachienda kukambozuma uku ndokwavaibikira sipo dzavo idzodzo vachidhirivhara kunana okay kumashops ese uku vachida ese pavanenge vaenda uku uyu murungu obva adzoka akati unozoti ndinokuda ndikati akana ine handomboziva kuti handisati ndamboita mukomana kana chii handisati unozoti wabva kumusha unoziva kumusha kwedu isusu tainzizoni unofanira kuchengetedza virginity yako iwewe because murume akakuroora wabva virginity iyoyo unoti sei panozouya pai panozonzwa pane jeri rinotengwa rinonzi ramai rinenge rakaborwa rinenge rakaborwa vese anobvaziva kuti wakaita sei wakatanga kurara nevarume usati waita sati waroorwa ndakazvikoshesa kusvika ndaizvikoshesa zvimwe zvingaite ndobva ndati aiwa inini chikwedu isusu no hatidi bhosi une mukadzi wako usika ndomuudza mukadzi wako svikanzi no sorry usatauri inokuda
Ska baba vaivota undi masaja undi zvinobva kana vakanodhirivhera masipo dzavo uya bhati ndiri kuofisi kwake baba vaivota ande kune kuboiska yekuya kuya vaakundi masaja manje inini noti inini yenge yanguva yangu yekumasaja handikazonga zviri kutonakidziwa zvazvo zvekumasadziwa zvacho maze kutanga ndaimbotya ati ndobvazongondibata baba vai pavandibatapo pai ndo first time aikurera nemurume ipapo ropa rabva rangonapai kuenda unogeza chingochururuka pandakarwadziwa bati tashe zvinondoita sei ndodinabva aiwa zotanga zvinonakidzaba hazvina zvinombonakidza handamboenjoya kana kaone hazvina ndinombonakidzwa baipapo kutaura chokwadi ndobva ndabatwa paipai maziso angu kuti vakangobuda chete amai vai hapana zvari kuziva ndaita basa rangu nemazvo zvezvekuti apo ndakufunga kuti haregenotisa chokwadi ndaita zvisingaitwe panapa mai ava vakazvinzwa kuti chokwadi kana kuti ndazoita nhumbu yababa vavo yemurungu wake uyu murungu wacho aitwa kunga ameno ininiwo zvangu munhu asina zvaainazvo muri kuziva munhu wekuti asina zvaainazvo muri kuziva wandiri kutaura kuti munhu wakonge uri muzvago musikana webasa munhu akabva kumusha asingamboziva harare wozotanga kuuya mutauni handiwo ndagara ndangorutsa ndakurutsa mazuva chiwa ndafa ndakazorutsa after 2 to 3 weeks ndiwo ndakati amwe amene zvandacha musoro wakutema chanyatsoita basa racho mushe after some time kumanza apo ndombozoti nhumbu chinotestwa sei ndombozoti ndine nhumbu hasitomboziya apo ndizive ndiri kungorutsa kumwedzi handina kuenda ndikati zvino apa ndakutongona kuti ndoita sei rika nditonge manuriro nangu ndinozvinwira ndauro unosvika kumusha kwedu ndobva ndangoenda zvangu mabradzi angu anoti china zvezvi ndobva ndamudzo ndikati ainika akaona kuti anzi kutorukuri ande kuhospital ndaenda kumaavhenues kuya akatora zvikanditese kuti haasi pregnant zvikanzi ari pregnant zvikanzi that's lucky I'm getting my baby mukadzi asi kuziva chini akapana zvaroziva you're getting my baby you're getting my baby ini kuzondidaro manje apa murikuramba muchikontinya lula aiwapo taita kazvongobirira ingu yachimanikidza bhana ndisiri happy because nasingazvide saka pana makatombonakirwa napo zvakamira nanga ndisingazvide kutora chokwadi asingatombozvida zvachose nesingazvide ati apa pasina zvokuti ndingaite kana ndizive ndienda kumapurisa kuti murungu andirepa kana kuti ndichi because ndandisingatombozvida ndobva aunoti munhu uyu atone nhumbu uyu ndobva afonera amai ake zvikanzi namai acho ngauye kuno ndobva ataura zvikanzi amai vangu varikuaite saka ndoda kuti uyu aenda andase ambonovabatsira zvikanzi asi zvaanoita hatomboziya kana kutotora chondoti hatombogona hatomboziva zvikanzi aiwa ndikandindina ndomudzidzisa ndatindinvane akati nai zvikanzi anditese matauya tese tese meyangu amemwane kutanga kuuya kunyika kwandira ndimakona ndakuona ndisandati ndinyaya ndinyazoibatanidza ndoga ndibva ndasvika kuya handisi kutomboziva zvangu kuti ndiri kuona motikari dzakapakwa mumarodhi umu dzimba handiri kwedu kune maziyadhi akadaiso akanaka zvakadidi ndasvika paye ndasvika zvikanzi ndombedroom ako mai acho vakafara
vakavhara akati amamiya vandapuhwa paipai uye akati akuyu vari kufanyofarira uyu kuinini ndobva vazodzokera uye mva wadzokera nemurume wake ukoko ndakabatwa kunge ndinonzi indi ndayozoita babatira amai vake amai vemurume vaitozviziva kuti une nhumbu haine nhumbu vanga vataurirana nemwana wavo ina handisi kuzviziva alright ina handisi kuzviziva kuti vanhu vataurirana kudhara vanava kutoti uyu ndizvo zvaari ndato mwana akataura munhigirini yangu zvikanzi uya naye kuno ambai patakauya vakapretenda kuti choringa vari kurwara vatotora walking stick dzavo vachidai vada kusvika vadzokera isimva ndandasara navo ndakatanga kupaswa kunge ndina ndakutopuhwa chikafu ndiri uda kurere chikafu uri pamubhedha aiwa ndikuya I'm coming madam no I'm not your madam you have to call me Sarah. My name is Sarah. I said, oh. Kuti ndiri unoziva zvokuti ungati munhu muhombe kwauri Sarah iwo uri munhuwo zvake ndobva ndagara mva wazondudza chokwadi mva wandisvika nditaura chokwadi chechakaitika vandavaudza ndigova bega kuti please musambofa makataurira musataurire munhu uyu musataurire kani please I beg you akanzikana ndimbotaura vatapemba vadaro vandaenda kutoendeswa kunorejiswa kwachiremba tabva taenda kukomba ndadazoenda kukiriniki kuhospital kwacho uya ari kungouya manje akungouya manje achingouya kuzotoona auya kuti ava winga achidzoka uyu mama vanenge azoona kuti wane nhumbu here akazoona here kuti wane nhumbu yes queen uyu madhamu okumusha vanazviziya alright madhamu okumusha vanazviziya murungu ndianga kuuya murume ndianga kuuya ku-UK every time ndovanga vakuuya kunoku manje saka pavaiuya maidii mama kutolazana zvakutonakidza manje aiya ndopandakaziva kuti shuwa here ndigozvifunga ndikati skini yangu iyi uyasi here vanhu vekunoku inga vanhu vake kunoku vakazara wani chirungu chimwe chikuramba kubuda zviri kuramba zvese zviri kuramba kubuda maze kutanga zvairamba amai ambuya avasera havakutokupai bedroom vakandipa bedroom rakanaka kane kuti unoshaya kuti ndoraivatwa newe nemurume kana wewe vakati vanga vasina kana muzukuru kana ni ndefesi muzukuru wavo wandanga ndakatakura iye okay uyu vanga vakawananawo mandizema vanenge vakaita but iye kuzotaurawo kwemurume manje kutoti aiwa ndakangosanganawo naye but akaramba kunditira mwana okay murume anga asiri mudhara uyu anga ni takasiyana naye ne19 years munhu mukuru takasiyana naye ne19 years munhu mukuru ini vandareti se ndobva uya manje amai guru manje vakuya manje kubva kupi vakuya manje kauti ndoda kuenda ndakunoona ndinoona mama wako vauya mama wangu vakati hande vataenda kuholiday vataendeswa kuFrance ava pavakauya zvikanzi mama yu tasvika kuno wai zvikanzi ano tashaya flight yekuti tidzoke ndakarasa mama zvese zvakarasika kunoku saka handizakana kuti ndichinje kuti ndoita sei zvikanzi ngatikutengere mama kuti mudzoke toda kukuonai uya akuita kuti ndiita sekuti andione chete amai mwana dumbu rakati ukoshu but ipa ndaikwanisa kutravhera handinoziva kuti kana wakuda kunozvara wabvumidzwe kutravhera ndege but inge sainya yekuti ndandada kunozvara but ndaikwanisa kutravhera ndichidzoka ndobva vadzokera zvikanzi bhosi mabhizinesi danda se tikabva isusu kwenguva yakareba tinoona zvinhu zvisina kumira zvakanaka ndovadzokera uko dzimba tadzokedi kunoku ndazvara mwana wangu
haya unongoti Mwari dzimwe nguva unongoti ndakabhichira munhu uyu, dzimwe nguva kuti zvoni haisi mhosva yangu, munhu uyu akaramba ndakafunga marovero akandiita ninye passport chete, kungoti ndatora passport handakumudza ndatoreswa nemurume wako nemachinyiriro ese aindiita kuita urombo hakusi kuda kwevanhu. Hapana munhu anoda kunzi azvarwa ari murombo kana kuti akurire nefamily inenge vanhu vasina kunyatsoitawo zvakanaka. Zvinhu zvinengori nemalaki kana kutiwo kana imi muri well-educated upenyu hwenyu unenge uri nani. Vamwe wesusu takangokurirawo tiri vekufudza mombe, vekuenda kutsime, unongochingozwa life yacho zvakangosiyana-siyana. But kana chinge ndauya kuzokushandira imimi mune mari dzenyu, ingotibatewo sevanhu. Kungobatwa sevanhu, kungoti of course hanage kundibata kuchikafu aindipa zvese aindipa zvese aindiitira, but paakazondirova nenye passport ndisandambotanga kudara nemurume wake, and I was so innocent, and ndaitomutrusta sesi vangu, ndaimurespecta, but iye marovero akandiita ipapo ndakaenda kumusha kwedu ndakatozvimba. Saka nemurungu muchiri mose tune vana 3. Uyu paakazozviziva manje uyu paakazozviziva manje kuti uyu akaroorwa nemumwe munhu zvikanzi saka zvino kusi asina kundiudza apo ndotaura naye nearly every day kuti muri sei vari sei vari right stereke aiwa nezvanani mwana achidza mwana ari kuchema ndoti aiwa mwana weshamwari yavo ndozvana ndaudzwa ndozvandovaudza. Saka vachiri vese nemukadzi izvezvi vakatozorambana, takatozouya kuno ndikatengerwa imba kuZimbabwe, ndikatengerwa imba dzangu vakavakisira hama dzangu dzimba dzakanaka, ndakatengerwa imba kumutauni muya, ndakatengerwa yangu, ndikati uya kunoku ndakatengerwa imba kwangu kwandigere izvozvo nevana vangu 3. Saka inini ndinofira guilty kuti but I'm happy where I am at the moment. But Kola, and sometimes nyekutarisa vanhu pasi dzimwe nguva haina kunaka. Saka mwana ari paprofile picture wenyu? Aiwa uyu mwana womuzukuru wangu uyu. Mwana wangu. Because ndinoda kuti asina akazochita here kuti mwana mutema kawo. Aiwa no. Uyu mwana womuzukuru wangu. Saka yana happy marriage nemurungu yendara. Haya zvakaoma. Aiwa hati titori right uya akazongosaro ikokoko akaenda kumba kwedu akanopopota. Saka naye guys hatingagone kutaura kuti ndiyo yanga iri soulmate yake murume yanga iri soulmate yake here, given the circumstances of the events that happened. Yanga iri soulmate yake here, vave nevana 3 vari vese haisi soulmate yake here. Kundiraitizwa haisi soulmate yake here. Ndakatomboedza kukumbira ruregerero kuna sisi vavo. Vakati chii? Vakatonditi handiri kutaura newe ndakashurwa kani. But ivo patinozoti dai ndanga ndichidawo kuti ndichingotiwo zvangu murume wangu uyu toti murume wedu here kandoti ameno murume wako baba mwanda kuti murume wangu murume wako handi mune vana 3 dai makanditeerera masi ekutanga dai minge musina kundirova imimiwo dai mai makataura unoenda yekudza zvizvo ndaida kuti ndichikudzai pekutanga zvichokwadi ndandirichoti munhu anga ari genuine ndandiri honest kune murungu wangu kuti ndatorawo passport apo ndaitofirawo guilty kuti ndichikuzosataure kuti ndisita kutoresa waona
avari kuti usataure uyu murungu yanga agara chunga aingondichivawo ininiwo zvangu semsikana unozati chii ndandisina unozati chii murungu uyu akatokudira ambulance yawaive unayo uri innocent pabasa ipapo unozati chii there's a lesson to be learned pano hamenoti paDiaries muri kumaionawo senyaya iyi pane lesson apa madam kuBorodeo vane mashoko vari kuita mari vakasiyiwa kukatogwa house girl airohwa achitukwa achiklina achinzi masaja murume wangu makumbo ndiye akazoita mukadzi wababa ava dzidzai vanhu mudzimba umo vasikana vebasa vakanichobata batewo zvakanaka handitika varume pakatosara kuti beauty haichengeti murume mari yako haichengeti murume achiti ndiri ndaibva kumachonyonyo kumaruzevha kwadaichera mvura nemugomo kusingasikamwe wona takabva kumachonyonyo akanopinda muLondon straight kudhara akanopinda ndivakaenda kuLondon kudhara akanopinda muLondon kudhara andi mazvona nenyaya yedhiwei yaitotona mai vaifunga kuti ndakawina jackpot ndine mari yese ndindakapenga onai zvakaitika hanimukona onai zvakaitika hanzi akatorerwa kuzvara chete asi haisi nyaya yekuzvara dei anga iri nyaya yekuzvara chaiko chaiko ingadei pakangoiswa mwana kuLondon vakati chisiya mwana kuno kusezvo anga ari kuforeign land asina kwanoziva kana one akangonichisiya mwana wedu urove pasi ingadei angondisiya mwana ende vaimutorera mwana kuUK hapana waiziva remember vaingosara nemwana kana my mother in law nditori tese hai nemurume wangu nevana vangu 3 namother in law nemabrothers ake we're in good books so far so good handizivi hangu zvichazoitwa kumberiko but so far so good ende akatouya akatorora kumba akati ndakabvisa zvese handina chikwada handizviiti murume uyu ndakamuwana ndega but ndakamuwana through my sister wandaisenzera but sisa pavakandirova but ine isiri ndasingazvida kuti ndakudza kuti pekutanga ndisingaenjoyi kuratidza naasingazvide but handisina zvezvo kuti unonge usingazive kuti ukabatwa unoenda kupi ugodii ukatarisa kwawakabva nekwauri nepawave unongoziva kuti upenyu hwacho unongoona kuti upenyu wangu hwakutooma ina handakuziva kuti ndichokwadi pasipoti iyo yakatondiunza kunoko akazoenda akatonorora mune wamenezi muri mese 17 mamuzwa 17 years ichiri nyaya yekuti aridigwa vana here 17 years antodiwa chacho kantodiwa wow what a story I don't know hangu what to say but what I can just say is okay. Yeah, okay. You're gonna go into movie. You're uniform, yeah? Okay. How was your day? ndo zvakadigwa mamuwa achibvunza murume kuti zuva rakurangarira sei hani mazvimamuwa abvunza murume kuti zuva rakurangarira sei iwe haubvunzi murume kuti zuva rakurangarira sei haubvunzi chine zvinhu zvatinopika ipa vani mazvona dati wakangwara nonga tumwe tunhu twaunononga tinogona kubatsirawo iwewe ani mazvona Kola, thank you very much for coming here to share your story with us. That was a very yanga iri story ine zvidzidzo mukati serinonakidza asine zvidzidzo mukati kuti chokwadi munhu akasumudzwa kumigomo uko kwaive kumachonyonyo uko kumaruzevha uko kwaiva vaitonyara kupa varungu kana mvura cheche mukapi yekango kuindiswa kuLondon. What a story. Ende mvura yemutsime ufunge mvura yemutsime for that matter house girl kungotogwa kumusha kwamutoko kutonoita madam kana ipapa handida hangu kutora mumwe celebrity akatombouya kuno ndibva ndaita bva ndachinomuona akatoona engeti birthday remwana wangu ati iwewo ndaona apa pakwapa status pakwapa ndiani uko uyu ati so wakauya manje ndo basa ndikati aiwa vana vangu murume wangu ndini ndikati handei tinoona handei semunhu wokumba akatosvika anotoziva
Ipa kana akatera kutozvinzwa kuti ndini. Apa iwe muri machingopinda kubasa. Namba phone yako yangori online ndichikusendera ma messages waro so ngosingadaviri. Ngochiti ngotora ndani achingopinda padoa bvunza kuti zora kuranga rise. Phone yako yanga ichingori green usingandaviri ngotora ndani wocha nemahure. Moti varume vangu mungaenda kuLondon. Mungaenda. Humbleness. But sometimes ndinongotora kune vanhu shoka. Ngatiregedze kujaja vanhu. Mukati meupenyu hauzive kuti ndiani achazokuyambudza. Inini handisi kuti zvoni zvandakaita zvakanaka. But ndakambunyikidzwa but ndakazomuda pakumbunyikidzwa ipapo. Muri kunzwisisa. Handizviti nokuti ndakatora murume womunhu ndikazodai but vanga vasina vana vese. Hazvive kuti ndakamutora because vanga vasina vana vese. Kutora chokwadi ndanisingade munhu uyu. But iye kuti ndakatobatwa asi kubatwa kwacho ndane vana vangu. Ndadei vachinzi kana ivo vakauya izvozvi kuti vari kunzi ngavadzoke aiwa ndinovagashira kuti aiwa ndimi makatanga murume ndewedu teso. Handimbova ivo zvavo ndo vakandinodai kutondidafura kuta sei vana zvino kana kukanzi ndikavaona vachingokumbira ruregerero. Sorry my sister. But ndo zvakazoitika. Izvezvi ndane vana vangu. Aiwa ngavaite move on my sister pavaikurovera vaiti vari kurovera chi. Ngavaite move on 17 years dzakawandisa vanenge vachine tarisiro yekuti ngavatsvaka murungu. Ngavatsvaka murungu my sister. Wakatokumbira ruregerero enough it's enough caller. Focus on your marriage nevana. My sister can move on again. Vakato move on 17 years. Oh. Vakato move on. Aiwa 17. 17 munhu atopedza form 4 mwana kuzoka kusvika form 4 aiwa iposvika kuti akakuta form 6 kafirstborn kedu form 6 aiwa itai zvemba yenyu nabankuru nabamnini muti morosere bamnini muti kwanzi makadiko tozokuonai mauya kuno ndozokudza kuti ndini uya aiwa zveshuwa. Thank you very much Kola nekushare nyaya yako. Thank you. What a story guys, what a story. Imi mundizai kuita patience paDiaries. Famba usvike pane nyaya, famba usvike pamudzenya, teererai nyaya, munhu afambe nenyaya yake. Vanhu varodedzera zvakafanana. But nyaya ndandishitoiona kwari kuenda, ndandishitoiona kuti nyaya iyi kai kwari kuenda ndikunobhenda nepamwe. Maiwa nyaya. Anyway, at least akagara hake nevana vake. That's okay, that's fine. My sister can move on in upenyu hwako 17 years is a long time. Vanenge vachiri kungoita godorere munhu 17 years kana kutokangama murume wacho vakatomukangama kudhara. Animaona, right? Vanchandoza mwari apindire nyaya dzemujolo cheki nyaya yakasi NIV komba. Nyaya dzemujolo mwari apindirisa manda. Hayiwa mwari apindire nyaya dzemujolo iyo yavanhu vanotaura vave nemakore mangani. Takutongoona wamene koko imi. Right, vari vera mwada kufana timbonzwawo guys. My big house must come tell us your story. Anditika kwaiva mutata mayati kukola kunyeba aiwa ini patanga kutaura nyaya pangotanga kutaura nyaya kuti ndabva ndatobatanidzanya nyaya yakuti panenge pane zvakazoitika chete nababa pane zvakazoitika chete pana ndakuve nemadhauti ndachita za profile picture nona pane kamwana kablack ndoti but mwana but anyway aiwa zvaita like fona iwa ndakufona tinzwewo vamwe guys nasiti pamvenge anditika Patricia Jake ari kundinyorera message. Right, sisi Patricia ndatoona comment yenyu like now posted your video nokutofara your energy and actually the video is actually trending. So it South African page and I can delete it because you got the stream ad. You know SIS MELLY, you are content creators who bring content and repeat on social media. I didn't mean to offend you. Search it page ririko even eMazimbabwe vanhu vatoti Friday mood. Hope you understand. Much love. It's okay. It's okay, Patricia. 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 Right, guys. Wari kwera mwada kufona. Anzi idamare. Anenge aripo idamare. Ngari mu comment section mu. Nasi hapo but anenge arimo. It just anenge ane imwe account anenge anayo. But anenge ari mu
comment section mo. Right, for the guys tinzwe vari kuera moda tipo nyaya dzavo tinzwe tifare zvedu na Friday kudai takatandara. Varipo here. Omoda kutipawo nikikiri zvavangatipawo nhasi tinzwe angave ma small house aya ma big house tipeyo zvamakapindana nazvo vedwe mawa isitiri kukudzai nyaya dzedu mamuri tipa nyaya dzedu dzenyu ndokati hangu life ndoinda Funny guys. Icho chauya Mili. Icho chakanda chijoka Mili au yakanda chijoka huyu. Thank you Mili 1000 stars. Akanda chijoka. Hands please phone. Na hivi ndichifona izvi. Kwa dzedu dzinochikisa. Ndozati kutoda kuzoma evasi. Fonai. Fonai tinzwe. Kwa ina hangu ndine murume wemurungu wangu anongoguma guma. Kuguma guma kudizvi. Chifona izvo tiwe kuti anoguma guma sei? Chifona ikatinzwe. Shomoda tivhare show kuseni kuno. Tivhare show kuseni kuno. Tivhare show kuseni kuno. Fona ikatinzwe. Muda kuvharidzira Mili tasese masters vana anova kusati 10,000 stars dzake apa imi makuda kutovharidzira titi vhare show Mili asese masters ake guys musadaro so hanzi father days vazoya vauya varipo panze apa vane munhu wava naye ari kugadzira something panze apa varipo vauya vanga vachitaura vakamira pawani paya hanzi we can change topic to what. Hanzi fonera mjolo wangu. Mandira uya naye ndifone tumelo. Ndipe ndifone mjolo wako warambo. Ndipe hoyo ndikufonera mjolo wako. Uyani mjolo wako ndimfonere mjolo warambigwe zvanzoita sei? Nasi mvenge saka unongoya nenyaya yawo yana iyo. Andi mvenge chero kada uda kuya nenyaya dzechichemedza uda kuti nyaya yechi imvenge ingoya nenyaya yako. Hi dear. SIS MELLY. Yes, what said dear? Right. Ini nangu handisi small house, but ndakungotaurawo zvangu ndakanangana nemabig house aya. Ini ndakamboita vamwe baba vakambondi approach handiti. Saka mukutaura moya unenge uchitowawana munhu. Kwakunyeperwa kauti handina mukadzi soso single father soso. Saka takutowirirana paya takutowirirana. Saka handizivi kuda maybe mukuchata taitotaura zviri normal zvekuti kana vari kumboko even manheru tinenge tichitochata kusvika kumalate hours handizivi kuti zvaifamba sei. Saka pakazoita rimwe day vakangondisira message zvikanzi nhasi handina foni saka usandisire message. Saka ipapo manje ndobva pfungwa dzangu dzangotanga kuringa manje kuti munhu ari kuti nhasi handina foni usandisire message chii. Iye munhu akati haana mukadzi. Ndobva ndatongotanga kuringa ndega ipapapo manje kwakungotanga kunyuma ka 60 cents kaya kanenge kakungokuudza something ndobva ndanyarara. Saka ndobva ndanyarara ndofunga wakaita 2 days vasiri kubatika foni havana. Izona the third day manheru ndofunga kuma 10-11 ndobva ndaona message yapinda yakanzi hai. Saka yakanzi hai message yaya ndikati
munhu inini andisira message achiti haana foni. Saka munhu ari kunditi hai uyu ndiani, handina kuipindura. Then the following morning ndobva atiraya kufona munhu hamene kuti ndiwo kana kuti mukadzi. Ndobva atiraya kufona ndikati handisi kuzodaira hangu foni because inini handisi munhu wenoisi. Ndingoriwo munhu akazvinyararira. So saka kana kuri kuti pane kunyeperwa kwakaitika zvinhu zvobva zvabuda ndobva ndatoziva ipapo. Saka thank you Bagi, 370 stars, thank you. Taura. Saka ndobva azonyora message mukadzi. Zvikadzi approach manje. Siyana hure iwewe. Siyana nemurume wangu kuzodai siyana nemurume wangu. Chakudzidzisa chidzidzo chokuti musadanane nevarume vanhu. Handina kupindura, handina kudini, ndakangonyarara. Ndapedza kudaro ndobva ndangonyarara ndakadaro so. Handina kumbovadaira kana kudini. Apa manje baba takaonana takasangana kudating site. Murume ane mukadzi uyu. Tasangana kudating site anyepa ini nditori single. And I'm someone asingatoiti izvo zvekuti kwanzi kudanana nevarume vanhu. Ndakangogara ndakazviudza kuti it's a no. Saka ndobva ndangonyarara. Ndobva azoisa message ndiye futi manje. Zvikanzi handisiri ndine foni. Ndikati chichi akuda kuvhara. Ndikati no, it's fine. It's fine. Ndatove neanswer kudhara. Wakandinyepera kuti une mukadzi. Hauna mukadzi. Iwe une mukadzi. So that's the end. Ndobva zvatoperera ipapo. Ndobva ndabloka namba. Ndobva ndadeleta namba mufoni mangu. Saka dating site handisati ndaiinstalla mufoni mangu ndisati ndaibvisa. Because zvakabva zvatondibhowa. Ndikati dating site handichaendi futi. It was just a trial. Kwakunodhumana nemurume womunhu akandinyepera. Saka ndobva ndanobrowsa futi kudating site kuya ndikaona baba vaya variko vachinja zita. Ona baba vaya variko vachinja zita. Ndobva ndatongoseka ndikati neapproach yandakapiwa naamai vaya kunditi hura havasi kuziva kuti murume wavo ari kutenderera kumadating sites. But ndopanongona kuti yakatongoitika handina. Ndopanongona kuti varume vane dhimoni chaiko chaiko. Dhimoni chaicho rinotoripo. Kudating site unenge uchidei? Ndikati approach yandakapiwa namai ava shongu vakaita kuti iwe hure yeti inini ndakanyeperwa nemurume wavo ende pavakatongondudaro so ndobva ndatongozvipedza zvakadaro. Unotozongorwadziwa zvekuti dai tatiri vamwe vemadhiniwo aya kuti unenge uri mudhiniwe manje. Mamwe madhiniwo anobva atodedzera kutoti manje ndauchitoda kutodanana nawo manje because ndashaudzwa but inini ndakangozviudza kuti a married man it's a no. So but saka manje vana mai guru kungoda hangu kutaura kuti vana mai guru approach zveshoka. Svikirai vanhu zvakanaka. Vamwe vanenge vakanyeperwa vasingatozivi. Imi mungonosvika muchishaudha. Then munozongonosangana negoriya manje rinobva mobva matochizovachatisa manje uchitoitira fainari chaichai. Saka kungoudzawo hangu mabig house kuti zveshuwa approachai vanhu zvakanaka. Vanhu tinenge takanyeperwa kunzoko but hatizi tese manje tinenge tichiti no to married men. Pane umwe anenge akatozvimirira kutoti ndatotukwa saka ndakutoenda mberi. Ende vachitoenda mberi ndosaka ndamboti paya madzimai because sometimes ngavadzidze sure kuti ndino approach munhu sei. Because chokwadi magodabhori ariko mazano sei ariko mazano vana ava 2000. Namwari unokutokufamba newe chaiko. Saka ndopona kuti varumeka kumadating site kundofunga kwakatozara varume vevanhu ndovazere kumadating site ikoko varume vevanhu variko ndozvandakatozongoona kutoti varume ava variko kumadating site. Saka ndobva atoona kuti nene akasangana neni padating site ka ndobva adzoka achinja zita akanoedita zita kwakuchinja zita but ari same munhu manje. Thank you Milly ne 500 stars. Thank you Milly, thank you very much. Zvakaoma. Saka kungoudzawo mabig house kuti varume venyu kumadating sites uko vamwe havabviko variko. Ichokwadi. Vachitowanda vanhu vachitoenderera. Ende chokwadi kwela. Thank you very much nenyaya yako. Ende vanhu vari kumadating site zvakangofanana nevarume. Imi varume mazana havachawisisiki imi. Kumadating site uko vazere. Kungocha munoziva kuti kusira nezuro mwari mezura.
kuna dhume bucho tikuenda pandakaenda padokta paya nditi chikosoro changu ichi vanaenda padokta saka ndakaenda nadhume b taitobva kwataibva pataenda dhume b saka pakafura mwe musikana indakatoti musikana ndobvatofura dhume b ndikwenyaka chatisesa munabva masutosene pawindo ndobvatosene pareview mira bvatona parikufura saida ngoti vasikana chi ladies of the night adarika man ndakatoti musikana adarika anomona ndobva ndatotitasa ngati aita sei sviki musikana uyu zvikanzi asi musikana murume ndikati murume uyu zvikanzi igay ndikati zvikanzi ndovandai kudza kuti vanomira chi paposition. Thank you CP ne 99 stars, thank you very much. Zvikanzi ndovandai kudza kuti vanomira paposition yavo apa panenge vakatomira mate guys ka na mwarika unotonyatsonotenga kana muri imi varume uchitoti musikana utokudzai unotonyatsa kunotenga uchitoti musikana zvandakaona ndo paiti dhiwe pinobvati zvazvandaiti zvinasogauya kunutaridze poshi tokumira panomira yando pandaireva kuita musikana mai mwana apa anenge kuda akanga akapfeka magaro here kana anenge akawedzerera magaro handisi kuita garo rakati ndikatisaka magaro zvikanzi aiwa magaro vanogadzira akagadzirwa magaro kuti tunduma pakapfeka miniskirt mai mwana akapfeka pulling renitiria face makeup ndikati zvikanzi munhu kati adhu zvikanzi murume kati smelly ndobva atizomhorosa achidarika paya ndikati saka vanhu ava vanotengwa zvikanzi smelly hamuna chamunoona imi varume vevanhu ndo vanenge vachitenga apa varume vevanhu ndo vanotouya vachitenga saka vanhu ngochani dzedu dzakawanda dzotomira paposhito ipapapa varume vevanhu ava vanoenda kunotenga ngochani varume vevanhu ava vanoenda kunoita madating site uku ndo vazere kwese varume havachatembeki vanenge vakatomboravira dideki dzengochanidzi vanenge vakatomboravira dideki ndosonyati mazanochichika kuti tituke ngochanika tohla kuzituka because ukada kumutuka nogona kutokudza kuti murume wako iwe wakafura nepanti unoti kudi guys ukuthi varume havasi kutotendeka zvikanzi one day ndoda kuda naye thank you maloring he zvikanzi ndoda kuda naye one day munyatsokuona varume vanhu muradzishimira padzichivatira ndikati vanenge vachiziva here kuti vanhu ava magei kauti vanenge vachinyepwa tiri vasikana zvikanzi vanotoziva kuti vanhu ava magei vamwe vanotozonyepa hava kuti tiri vasikana but vamwe vanotoziva kuti ingoshani but ini panonetsa ndepekuti guys buri rekunumber 2 neburi rekumberi zvakafanana ini papa panondinetsa guys buri rekunumber 2 neburi chairo remukadzi zvakafanana here zvokuti murume unozoikwai wabhaisa wanyebegwa kunzi kwai ndiri mukadzi onoona pakunoisa paya ibu anotoona kuti ndikuiswa kuburi rekupi zvakafanana here handinoda kungovhunzawo zvangu kana ndimiwo zvakafanana here nokuti handiti chero uchinzi kwai kudi handiti muchitara menzi murume anofunga kutonga mbobata riti achibata anotonzwawo kuti papa akazofamba pamunhu wechikadzi anotonzwa kuti apa paitawo mutsetse apa ndabata pamberi apa paitawo kapusika zvino kumutsetse kunumber 2 unozouwepi mutsetse vanotoenda vachiziva point yangu ndeyekuti varume vanotoenda vachiziva zvoti kwai ndakazonyevekwa kuti kwanza musemambo handibati mesi kuti ndadi kuti ndaita sei kwairi kunumber 2 zvino panache panenge usina kumboita herewe hazvina kufanana guys nokuti munotoziva vanenge vachitoziva zvoti ndakazonyebegwa kuti munhu akaninyepera kuti kwaina ndiri musikana hakuna zvakadaro munhu anenge achitoziva guys munhu anenge achitoziva kuti zvakamira sei anenge achitoziva because ukabata mukadzi udeni utowa kuti pakatsemukira handimaona ukabata kusimtuko koko wotohwa kuti hakuna chinhu hakuna chakatsemukira saka unoti chii chinenge chitika kwanzi vakadzi vemudzimba vakuteswa kuti vanodavo hanzi hazvina kufanana but varume vanotora kubata kwavaita number 2 vanotora kubata kwakaita number 2 wo vanotoda kubata kwakaita number 2 ikoko so guys chero uchinzwa kubata kumanyowa guys muri right zvamukutaura muri right andika zvamukutaura kuti varume vanotoda kumanyowa ikoko andikoko kunotwa kabata handitika imi mati munohla handiti vabva zvavo kwaswaga uko voya kumba vekuhla vaya musvika yabuda kumanyowa aiwa handizvo here vasikana handizvo here aiwa kwai vanogeza vane mugezero wavanoita kwai tinoku vanoputa uko handizozivi dei swaga angambouya imbodeidzai swaga chimbotega iswaga saka ngamboya pano nhasi amboya zotsanangurira deidzai swaga guys
isusu toenda nomusabta wamalife akiko ngauye pano ambotsanangura because hazviiti kuti murume atwa ndanyebegwa vanenge vachitoziva zvavari kuita kwaitoigeza but chero ukaigeza patience yenenge yatobuda kudoti chero wonoigeza zvinengei hanzi Smelly when my wife is on period kana zvakapressa we have to improvise kunonaka zvisingaiti kumanyowa panasheka ukaona kutanga kuda kuitira mukadzi wako izvozvo uchapedzera kutani kuvarume kudhodho wakanzi ndiko china hakuna mbonzi ndiko kuitwa hakuna mbonzi ndiko kuitwa ukaona wakujairira kuti mukadzi uda kumudaro kokukadhamba unozomuda here wamudhambisa mukadzi kufamba uchingoerera achingoerera unozomuda here mukadzi wako unozomuda dezaiswaga kana tsanokadzi swaga ari free comfortable nane yakatudza kwai maoko anobata zvakasiyana asi anobata zvakasiyana zvangu zvandabata ininika sife zvandabata ininika ini muridzika ndapedza kubatanidza kuti ndageza kwaina Valeria manyowa anonaka pafe ine hangu paburi chaipo handitopanzwa sipu number 2 uku ha comment kune kamwe karina kamunako kwakainako zvako pafe ha Valeria saka munosekere ngochani my question muchiseka ngochani mukutaura pa varume mubani vakadzi kuti kwanzi kumadhodho ndizvo saka munosekere ngochani vanhu vanotuka ngochani munodzitukire ngochani nokuti it's like zvito zvinenge zvikutoita nomuka saka even nevanodla chocolate box vangachiti isusu kuti tiite tinoda chocolate box kungi ndodla kuchocolate box saka havasi wrongzve hanzi nikapo yakasva kusimuti ndotopfeka iduye vanhu vari kuita zvinhu zvakadara mudzimba like pane vamwe vakadzi vakadhamba kunumber 1 but kumagaro it will be very tight like a virgin bride mashuwa here chitogona panashi kwanzi vamwe vakadzi makadhamba saka kudhodhu kunenge kuri tight asi ndikufarira hangu honest yenyaya muri kuita varume ya being honest hamusi kufeka we are being honest hamusi kutotinyepera kunyepera vanhu hamusi kutinyepera kutotaura henyu chokwadi chaicho kuti isu ndo zvatinofarira at least you are being honest pane kungosira chingonyebigwa nevanhu vamwe vanouya pana chinotuka varume munotana kumashure mozodini iye vachidodawo kumashure koko iye achidodawo kumashure koko kwai kwakasunga saka mimi muchingoda kusunga ikoko here ndokwamimi muchingoda kusunga ikoko andikumosaka weti momupa mukadzi wesa weti yekuduya yatagwa koshinya mazvona madzimai zvona ndichikudzai musaseke ngochani idzi munonyara mangwana ngochani ndichikudza kuti murume wako iwe ukanyara muri kumanzwaka varume vakwana kutotambira kwakashinya ikoko but ini zvamuzotwa kunoshinya ndandizozvihwisisini kunoshinya senge ukaona mavhidhiyo avanenge vachiita navarume vaya kushinya koko kuti vanenge vachingoti vangobatisana apa vongopinzana kune kwakashinya here hanzi aiwa varume vanoda kudhodha ikoko handizodana hangu nemunhu wese sex neni but that opposite sex ndinotoda kuti game over ipere nemanyowa munaku please try it out at your own risk zvinongorwadza pakutanga pechi2 nepachi3 zvakutoendeka mashinzwa panzi kumanyowa zvongokwadza ka1 kechi2 kechi3 kwai zvinenge zvakuendeka umwe akati zvesim2 it's spiritual because it's not normal but zvitori normal ezvoka zviri kuitwa zviri normal ezvo zviri kuitwa asi kana iwe nhai panashi iwewo naValeria imi munenge muchida kuita vakadzi venyu kumasim2 imi munoda kuitwa here kusim2
hakuzodhambi here ende futi hatsemuke here nekuti kuri sensitive kauko. Hasi zvizvo zvokuti kwaSIS MELLY munoona video tusangana na handiti nemaWhatsApp group naiti zvikakanda kumaWhatsApp group kana zvakanda kupani zvinongopinda mufoni mako zvinongopinda automatically mufoni utongozozvidelete wadombozvivhura wadomboona chichikuitika chandakandigwa ichi. Hanzi okay SIS MELLY tinyora kudza vakadzi vanenge vambofamba mamiles now patinoya kusim is like getting into a dam of water. Hapana chaunonzwa no handidi kuitwa kusim 2 but iwe uchita umwe kusim 2 iwe uchita uri kuitwa kusim 2 here bedwe zviri feire. Kwanzi ikabude kazara kovhu neacha vanogeza rumbi hazviiti vane magezera avo vakataura dei swaga anga auya akudzai swaga kwaindosa kune mapambazi evanhu vakuru vazhinji tichiti chiuno icho vanhu vakutosvika kudonhedza mari chokwadi zvokwadi shuwa nokuti munongofamba uchingoyerera kudai. Hey. Kwai wamufadza murume kumupa namba nesim 2 warwadziwa ukasiya anorova ngochani futi. Kwanzi kwamai kwakabuda vakadzi vaiti vari kupfeka mapamba nesim 2 iyoyi musaiche mukusvinzwa. Hanzi I called him, is coming. Ari kumboita itoda kana pasa munhu anenge afona pana pachiti auye katitsanangurire because anyway zvinhu zvacho hey yaya SIM 2 pana tombota tukanzi ndinodya ndakamboita mai vakamboya futi vachitanzi murume wangu kana tisina zvesex zvitori kure naye ukangomudla kudhodho chete ndikatsaka muri kudla zvomo uchafamba muchinhu wadu zvinaini muchingove munhu anongorya nongonanzva everyday muchingonanzva zvamuchanhu waduzi wakati ndatojaira ndikati mungashapa kujaira dhosi remunhu mukuru muchingonanzviswa zvikanzi ndo zviriko ivo vaitovhunza vana vati zviri normal here. Ndio munyika muzire kurema mundu ngongonhuwairo vanhu kadai utusha kuti zviri kufamba sei izvo vanhu vari kuwa muya mumuromo urimo nokuti ndo mararamiro avo vaitobvunza kuti zviri nhingikiri zviri normal here mai vaya. Delight kwete kawanika vaitoti murume wavo ndizvo zvaanoda murume wavo ndizvo zvaanotofarira. Aenda bvunza wangu kuti SIM 2 noida here hanzi ndokumamisa nefa akauya pano wani nailinda ukaenda kuYouTube kweduko nyaya yake iriko enda kuYouTube unoitsvaga akatouya pano paDiaries akare anozviziva akauya pano that was 2020 here I think tikatoperegwa tikati zviriko here izvi zvikanzi patinozobhiliva because munhu anenge ashora nyaya yake. Kwanzi ini ndakatovhiswa umandaraka 2 SIM 1 and SIM 2 ndinongozvitenda wakaitwa kwese kumberi nekushure iswaga uya swaga tine mubvunzo tokumbira kuedha swaga asi tombokubaya chikudedza zvaunosiita kungondibayira usina kundiudza pano swaga uya regaitiwe kuna swaga ndakuzanya kuti munhu ari open minded anotiudza ndiswaga swaga uya regai auya swaga apindi naikubaka SIS MELLY waswera sei ndaswera musi taipana apa paita nyaya yanetsa panapa paita nyaya yenhizhi yekuti pane vamwe varume vari mucomment section umwe vachiti isusu tinoda sex yemumakaro kunamba 2 ndo haidze kumbe idzi vakadzi tikabvunza kuti reason zvikanzi vakadzi vanenge vari magaba kwakashama kuti uku kushure kune kwakasunga kuti shu ukaitawo vakadzi vati isusu totozvivarira zvekunamba 2 ikokuko kuti saka
Andizi. Uko. Right. Saka nyaya yanga ingopara pande kuti vanhu vari kuita nharo dzenyu sim 1 nesim 2. Ava vari kuti sim 2 kwakashinga. Sim 2 ndo kwakunoda. Handiti. Saka tikati kune vanhu tikati nhai zviri safe here. Saka nyaya yazvosvika pakuti tati isusu muri kuenda zvikuitika panapa. Kumadating pane mumwe munhu aya akataura kuti kumadating kwavanoenda kwanosangana nevarume vanhu chichichi. Tikati varume vanhu vakazara kumadating. Varume vanhu futi vakazara muhongochani. Ndosaka chiti musatuke ngochani because one day unoburitsigwa v11 kuti mai niya nyararai zvenyu. Baba venyu ndini ndakapfura navo pano kuti varume vanotoenda kunotenga ngochani vachiziva. Kusira nezuro pandandiri muRustenburg ndinacho maybe. Handiti takaona ndakatoti musikana achidarika. Handiti izvo igei. Akachena akasunga garo ndikati garo rake zvikadzaiwa garo rinoiswa. Andika zvokuti ndakatoramba ikati haiwa hazviiti zvikadzimira imwe ndichimuhorosa ndobva tozomuhorosa nditozobvuma kuti muchi mugei. Zvikanzi ndopandaiti sagwa uya kuno pepa ichida kuti anomira panomira anhu yaa because vane posto yavo. Handiti ndikati wo zvikanzi ndikati saka ifananisa kuti varume vanouya chitenga zvikanzi varume vanhu vanotenga ipapa sisimeni. Ndikati but vanenge vachitoziva ndopane nyaya yedu. Vanenge vachitoziva kuti uyu munhu ingochani nokuti kumukadzi buri rekumukadzi rekumberi neburi rekumashure zvakatosiyana. Saka ndopaita argument yedu patada toda kubvunza swanga. Vanhurume vanenge vachiuya papa vanenge vasingazivi zveshuwa here. Pane matrix anoitwa here kana kuti vanenge vachitoziva zvavari kuenda kunotenga. Vazhinji vanenge vachiziva. Vashoma ndo vasingazive but vagara vachizvida zvekuti kana vakatozoona even after they don't care. They don't care because vagara vanenge vachitozvidawo. Zvakusiyana newe munhu wacho ngochani yacho kuti how do you dress and malooks ako stuff like that. So ndo zvinozongoita kuti but isu agaona kune vaya vanenge vasingazivi how come kuti havazivi just because ukabata handi pamunotanga muchienda papa pamunoenda kumba kwachona nemurume uyu handiti anosvikoita romance yakaandika achiita romance yakakabata swaga kuburire mukadzi kune kumusemu uriko kune bridge zvinenge zvakusiyana because kazhinji chinoitika ndechekuti it depends nokuti uri kushandira papi. Zvakane kwedu isusu kurudhika sometimes you don't even want men kuti vaone kuti ndo zvauri handiti. Saka tine matactics edu atinoita kuti munhu asaone but umwe anenge agara achitoziva kana kuti anga agara atozviona achitongodawo anogona kutongokuti don't worry baby ndagara ndikutoziva zvikuitika don't worry ndo zvandotoona handiti. Bati here habati zvakusiyana nokuti muri kushandira kupi. It depends nezvenyu nezvamataurira. Zvakafanana nokutoti one night woenda nemunhu asiri kuziva. Do you still remember paya ndakatomboenda nemunhu asiri kuziva sisimeni? Uchiku kuremember nezvivindi zvakusiyana Alright, hold on tsvaga timodza. Taurai. 2 seconds. Amuri places man. Mushe kanjani? Bobo. Saka I didn't know that's actually my ex-husband. I can't see. So we were going through Jajagawanda, Tawia Kunuku, diaspora Kunuku. Saka things were just tough. And then in the same cousin, Udakunyengerera, Chichi, Agaonota, I between by Desperado. Hapana ndisori small so wakatopfuta murume akatiza naye kuya kuno UK. Chadaro pepe tagara. Zvinhu zviri kungonetsa. Do one day vati chimbondipoka neukoko. I'm so desperate to make this thing. Wait. Okay, just give me a second. I'm on the phone. Just give me a moment. Tagara pepe kawana ndikumbira ndikati kana kechi 2 kechi 3 ndataurawo nevanhu vangu vekubasa ende apa ndikushanda nevarungu ende vazvijaira is normal kwavari is normal ndikati arega ndisvire hamuna chamunoziva munoziva baba was so young munoziva kuti ribude chero when you're constipated it's so difficult kuzoti kana richipinda manje vada
adaro ndofunga and hapana kana lubrication yange iripo munhu akangopfokodzera and this was my first. Apedza kudaro zvikanzi the reason why yandakazoti ina ndichada munhu zvikanzi kutongwe kwakamboiswa kutongwe kwakatomboiswa uko saka agara achizviita zvakandirwadza simeli ndakati wow apa wandisa nekumudhidhi hapana munhu anoziva this is my first time kudivulge this information. Hapana kana murume wangu chaiwa ndinaye hatozive handitodi kutaura nyaya idzodzo because I was so hurt kuti Swaga anotaura kuti zvinogona kunge zvinanga chichichi maybe that's his vice ende vamwe vakadzi maybe that's their vice especially my friends angu echirungu that's their vice vanozvifarira but nevechikuve kukongo nekuna nayo ukoko kunyika idzodzo but ini hangu ka murume wangu my ex akanditaura kuti hanzi kana uchitanga anti zvakatanga nekuvhurwa uvhichinity pakutanga anti unotomborwadziwa but Swaga akati hanzi kuita kuita futi zvinogona kurwadza like pekutanga upenye pechitu but after that remember kuti pamakaita mamusina loop kazhinji zvoda loop kana kuti vaseline. Yes. Pakaipa SIS MELLY murume wangu hapo mazana ari kupaka mota izvo zvanozondinzwa ndichitaura thank you very much. All right. Saka kunoda mavhaseline namarubrication obvious unorwadzwa ka because hakusini nemasiri kwasiyana nechairo rinosini namasiri kana murume ragara haro rakavhurika but kana ukasaisa kusina masiri hantu unotonzwa pain obvious. Saka obvious you have to put loop kuti zvive easy pakupinda ende futi kana uchida kuti usanyanye kurwadziwa make sure kuti munhu wako unenge uchimutaurira kuti usaite uchiburitsa because kana yamukati hazvicharwadzi zvakusiyana nekuti iwe unongoita uchijaira uchichinja mastaira haungotangi nekutoti maakutoita nadhogi maakutoita nazvipi nezvipi no unototanga umuchinjisa kusvika iwe waakusununguka wanhu iwe Swaga vakadzi vari muconversation vanoda kutozviita nhasi chaiko vamwe vari papa vanogeza sei nokuti hationi zvokuti vari vanouya pana pachituka mangwana vanoburisa zvine tsvina vanogeza sei vadzise vana kune maningi acho ekugezesa uyu matumu acho ekugezesa kuuyu ekuti unotopamba kusaso tsvina yese yobuda okay handi muri kuzviwa ivi asi kana une manyoka hutoiti nyoka zvitoiti hakungobude tsvina kanini SIS MELLY vanhu vanenge vachinyeperana kunongodzokera exactly zvakwankuri haumbofu wakabuda tsvina kana kuti hanzi unotadza kubata tsvina kana kubata kana wanzwa kuda kuta toilet utadza ndezvokunyeperana zviya isusu zvakahura chaiko kuti unotombokuna kutovata kana nevarume more than 10 a day but handisivhidiyo rako riyara wakambokanda riya waiita uri soka uri nhengo kumazurume 3 shure ikoko ndakati hauna kubva rugwa kana ini mborodza ndongotya tete idhafu ndodza ndotya dzokuzoti zvokuzotsemuka hangu zvekudara but wakati una mazepe wani yanga kakudara asi zvaingofaya yanga haisi dhati ningi zvokutodaro okay izvo kana wasangana naida kupa mari ucharamba ungotonoita vehombe vakana vedhafu idzodzo kana vauya vane mari ndopandoitaka chitsotsi chekunyengesa pakati pemakumbo but vanenge vasingazvinzwi here vanozvinzwa sei because ndendaisa loop pakati pemakumbo panodziya saka inenge ingotsvedzera ifunga kuti irimo mukati varume vanojitiwa vakomana vanojitiwa vanovharwa big time nyengesa pakati pemakumbo indaitogona kuteta kana kutosvika kuma7 ndichinyengesa pakati pemakumbo sina kana kumborarwa nani sure
ndosaka ndichitaura kuti kana wazosanganawo akajaira anotoziva nezvazvo ndiye ane vana ngenanga pipi haiko lendo wenzai kune vanotozozviwa kuti haipo vatozvijaira ndo vanototi haiko because vajaira muposho wacho but vamwewo vasitombo rinawo kana kuti vana mutunda sehuku vaya ndo vanongoti chero yapinda iwo pfungwa dzavatofunga kuti yapinda iwo wakaisa pakati pemakumbo tikubvumirana kuti sex is all in the head mamunzi wakazvatogara saka hanzi pakati pemakumbo papa tinotovaitisa saka sex iri umu zvazvokuti mukadzi uyu anozodinga ukada kunakirwa kana uchiita sex unotongonakirwa but iwe pfungwa dzako kana dzisiri kutonakirwa utombofu wakanakirwa. Thank you. Saka seiva imi varume mubva nhasi muzvisiye zvotwanzi he kasilenda kanoita he mudhafa anoita he uyaiti he uyanaki hakuna zviri hakuna ipfungwa dziyadzi ipfungwa ndo sex because kana pfungwa dzako dziri kuzvudza kuti hapana panoda kunakirwa ende unotonakirwa zvishuwa but pfungwa dzako uchingotobhoyekana there is no way yaunganakirwe nazvo because hausipa pfungwa idzodzo waiziti umwe munhu kana toboti mamarriage umwe munhu anoti aiwa inini ndaimbonakirwa zvaitombonaka this and that but after all uzonzwa munhu akuti haanaki uyu haachanaki kana kuti aiwa anobhohwa uyu nyange sex yake don't enjoy but vaimbonakirana kutozororana nekuti ipfungwa dziyadzi ifungwa aiwa ipapo mapanzo akavarume vakomana varume mukomedza chedu mapanzo aka ifungwa pane shora papachiti ifungwa mishwa ine masisimeli vanhu havasifanani ifungwa because kuna naswaga kumahwani kuchirwa pakati makumbo hamumbotooni difference moya muchitwa masilenda aiti kana kuti madhafa aiti ifungwa akuzvirovadindundu kuti haada kupedzera bhebi iwo chibugwa kasi vaenda wandipedzera wera bhebi izvo zviri pakati pemakumbo apa pakati pemakumbo saka chimwe chifuti chandandichida kutaura ndechekudai so ndachida kupomenza sokuti chiro tachitaura nhau yepfungwa ndaida kuti chiro ndaida kuti utaura izvinofanira to ndaida kuti chiro orit pana angadzidza kuti swaga uchine mafeelings evakadzi ndosaka ndi kuti pfungwa because I remember kuti inini ndakatomboita chingosha ndikadzokera futi kuvakadzi ndikaita futi chingosha ndikadzokera kuna shuga mama vaya ndikadzoka futi kuchingosha saka even iko zvino nyangwe ndichida futi kutoita zvevakadzi zvacho ukangozvita kuti right now ndine mukadzi wandinaye panapa I need to be a man chinongoita pfungwa dzako kana pfungwa dzangu ndisati ndazviudza like inini kuti I want to do zvevakadzi zvinogona kutoramba kushanda. Hey. Saka unorogwa rini unoenza unorogwa rini ndicharorwa kana ndaenda kuEurope vanhu munoma vana mari kuna bhodhi yako yeri uchengetera murungu shuwa ndikotanga kuipa munhama aiwa unoenda manje vanhu unoenda kuakatonyora inglishe ngavasanyeperani vakadzi vese vanenge vachitutuka vachiita sei varume vavo vazhinji ingocha 95% dzaangocha especially kumazimbabweans because takazvigamira padenga hatina kuzvijaira saka patinozoda kuzvitanga kana uda kuzvitesta unotozoona kutoti izvi munhu zvaatozopinda zvamuchose munhu anenge akutozvitsvaka kana varume chaivo vari mudzimba kana vakatanga kutesta mahuro ekunze ngochanidzi anotenga akutongonotenga ngochani achiti beshe ndinaromba. muri kuzviwa here asikana kungoramba zvavo pati ndizvozvo ndo zviripo varume vavo vesavo ende ndakamboudza vanhu kuti kana uchinotyirira nemurume wako paunoona paipai achinhingirikira achipira kana kuti chigara wakaisa jeri pasaidhi kana kuti vhaserini wongonomvura paipai paanenge auda kuti undapinza chigunwe chako kumukosho kwake.
chimwe chako waisa vaseline kana jeli ukaona chikangopinda chete wozoti anokwirwa, but sometimes vamwe futi havakwirwi. Toisa zvikumwe munhu ndiumu tonobaya shure kwevarume kumashure pane kauda kutunda paya zvino wakati kwai anofa nei hamene ukamubaya achiita izvozvo anofa. aiwa iwa uzobayika zveforce unongobaya zviya zvekuti uda kuona kuti anoitwei. Iyo maziafrican men atino uchisa chigumwe kuzviri uda ndotaka kuti chero kuitei unongoti zvinondinakira unoti ndendinonakirwa ipapo ndendinofila kunge chigumwe ndikuzvipinza kubeche futi nechigumwe saka ndendida kude unotsvaga eningi yekupa excuse hauzomu mazviwa akavasiyana munhu munobaya shure uku panguva yekuti auda kuburitsa mukaona kwakashama muzwa kuti kune varume heyo resemapuwa anogona kutotadza kuzvinzwa taimira paanenge akutunda exactly paanenge akutunda paya ndopaunotaimira wonyika chigumwe chako muvhaserini obva watanga bata magaro then akutunda udazvipinza chigumwe pakati pemakumbo obva wanodai ukaona achingopinda poro obva waziva kuti haanosvirwa kumhato. Pakaipa zvova ribacho kana voenda kunotunda saga vanosunga magaro kuti svi kusunga kudai kuti aiwa apa kutunda musanyeperani pakutunda anosungaka but hapana paakasichosunga achimpanya unonzi chii mukosho wake saka iwo mukosho sanati iwo unoitawo zvakangwara semunhu ari kupuruziro achipuruziro achipuruziro bva unomuona unobva watoona chaingotani auye nikisi auye veduweka zviri pano pasi pakaoma veduwe pasi pakaoma iponai vakadzi vamukombenzesheni mutiudze mumota kunge zvinyuwani mozviziva imi muda kushamisa dange zvinyuwani vanhu vakadzi vakutosvirwa kumukosho vazhinji vanotobaya kudhidheki vanozviziva vasingaudza chokwadi munenge muchiziva imi kudhidheki munotobaya zvikumwe kudhidheki uko hamuchatiudzi chokwadi fonai mutiudze kwanzi unobata zvimwe asi murume wacho anenge asagoni kupisika anenge ane tsvina nyange ukabata tsvina but unoda kuona here chokwadi plus chokwadi naimi tsvina inogara iri pamusuwo here vanhu wai vachinyeperana kudaro plus anenge uchibata tsvina yemurume wako wako plus inogara iri pamusuwo here ipapo kuda murume wacho inenge iri chapaya vaiwe kwai murume wangu ndoda kuisa chigumwe nekasiwa kuti waisa kana kavhaserini kana kajeli mumaoko kuita kuti ungoona kana achitokwirwa usazoite kana une nzwara ita kana usina nzwara nimubvise nzara nimubvise nzara. Thank you for 50 stars. Chisaiva 10,000 guys tindewo kwaswaga chisai 10,000 tindewo kwaswaga chisai 10,000 tasabva ne 4,000 stars tisvike 10,000 ndobva taendawo kwaswaga tonosapotaiwa mastars. That's good. Vakanda nhasi vakanda isai mastars shuwa nai isai mastars tikapedza toenda kwaswaga kukuno analyze dzomastreet tula ndine wacho anamboisa mastars nhasi isai mastars tipinde iyo ndifone number iyo irapo iyo fona itinzwe swaga ndobari pemunongofona kubvunza here SIS MELLY aiwa hapana kuzvonda amene vanhu vanoda kubvunza ndo vantu kuti vafone vanoda kubvunza vafone pane nefone une woda kwauda kuenda pane kumwe kwandikudeedzwa futi wokulive. Thank you for 200 stars and 50 stars. Thank you. Pane munhu anga achifona saka handisiziva kuti chipi kuzi ndazongoona meseji achiti mhanya kulive haisini kusikuno kwanga chiudaizeni kuno kunatofonerwa nawezhira alright. No, it's okay, Swagger. Thank you. Get to release oyedako. Thank you to Zokubata my life. All right. Thank you. Right. Mazvinzwa guys. Mainzwa nyaya iyo. Kwai nhasi zvigumwe. Ukaona chichinopinda chete kudai so. Ubvo waziva kuti murume wako anotoitwa nekumashure. Kwai ndakuona ndinowasa thank you for the stars and ndakuona
kwanza uzoti murume wako ari kupinzwa nekumashure hani muri kuona saka nhasi thank you Jiniwasu, thank you 80 stars. Sa ukaona unhasi varume venyu guys motonobaya mashuwa asi kana wakabatwa kuchigunwe chiri kuindepi wotowana statement rakazvimirira restro rokuti unogona kurohwa wotonzwa zvidziswe pozva nepi motonobaya kuzasuko woona kuti chinopinda here kana kuti chigumwe hachisi kupinda. Oh, thank you Sisi Winnie, thank you, how are you my sister, long time, thank you Sisi Winnie 500 stars. Hani mukunzwa kwanza that's the only way unokwanisa kuona kuti chigumwe chapinda kachina. Saka mazviona panda kuziva kuti varume vakawanda vanotoenda kunotenga ngochani kumastiti uko vanenge vachitoziva mazvionaka vanenge vachitoziva kuti vanhu ava ingochani. Kwanza you just have to be flexible panyaya dzebondedzi please, you will learn each other. Hai unoziva kana panashe isusu tichikura isusu edu old school ise edu old school anditika isu old school hatizvizivi zvema-anal sex izvi isi tinozwa kuti buri reariya ndo rinoiswa ndo ratingatoshandira kuti riite taiti iri reshure iri tongotangura zvekunderenavacho takanotanga kuzvizivawo manje takutoona imi ma2000 nema80 ndimi ma90 makutoya nazvo ndizvintroduce even kudhara tichikura isusu maold school zvokuti kwai mbonipopo inodliwa isi tasingazvizivi vana mai vedu ndifunga havana mbobvira vakazvisati kunodliwa chunichi zvakatozotangawo nemi makatanga nazvo manje kuti kwai vanhu vachidzidzisa kuti idlai vanhu vachidla kwai Sisi Mary block this ever grace planetaria ever magaya wakutadza kubikira murume mumba nekuda kwelive dzenyu ndeupi uyu hanimaona katisingatozvizivi isu saka kuti tibatsire hedu pamusoro aiwa isu tinoti itai henyu imi vechidiki isu tachembera kuti tichagodleiko tichagodei todlirei chatichadla imi chiitai ndimakatanga nazvo ndimakauya mukazviintrodusa kuti zvinhu zvodliwa iko zvino didheki dzinoitwa iko zvino vanhu vanonanzvana nekumadhoto ikoko isi hatizvizivi tochingodokerawo imi muchiita isi hatingazvigoni isu flexibility kai kutagona panational flexibility hatingazvikwanisi hedu isu tachembera mumazviti asi imi maiwa tinoti anoita kundinyiwa rambai makadzvanya kwanzi nakwini todya hedu blambi handirege ndoda kuisa chokoreti yogati padumbu baba vari kunakigwa hei aiwa idlai henyu queen aiwa idlai izvozvi mwari wakuitai zvakanaka kwaina panashe but it feels like you are in heaven smelly kwanzi smelly life aiwa nipa foti nditoripo aiwa ndiripo ndiripo izvozvo lorei zvandoziva izvozvo zvishoma ndiripo izvi zvinyuwani izvi zvokudla nekudidi hasi department rangu hakusi kwangu ikoko hakusi kwangu asi motenga zvamaudzwa mavhaserina aya namarubhu aya amaudzwa kunzi mutenge malubhu aya mochiningira kwai zvagara zviri kwezvo kuma90 aitasingazvizivisi isitaura chokwadi nai vedu vemazera angu naimi munozvizivawo here zvokuti kwai vanhu vaidla vanhu zvinhu zvavo kwai some muslim girls but hamukona Sisi Winnie mamuslim ka kumamuslim ko isusu tisiri mamuslim isusu we are not muslims panzi kudzidza kuperi aiwa kudzidza kuperi chokwadi asi panenge pakatooma vanhu votoda kutoti kwai you must be flexible kwai kuti mufile kuti muri kudenga ani mazvinzwa kwanzi be flexible inde henyu munodla vasikana indai munodla endai munokokota shure uku indai munobaya nezvigumwe hanti muri kuona asi musafe makachemera varume pamberi pavo musaburitse musodzi varume vachiona mashuwa idlai mobaya zvigumwe mokokota shure asi musacheme pamberi pevarume vachiona musacheme mberi kwevarume vachiona zvimwe zvese ndai henyu munoita zvamati zvinoitwa indai henyu munoita asi musacheme pamberi pevarume ava kwanzi ini ndakaitwa kumanyuwa ndakangosiyiwa handipano wakagwadziwa kawengosi wakarwadziwa ashuwa hatizvizivi nekuchembera kwese kwatizvizivi titoto zvowo manje apa tichitoti kudla maybe takanonoka kwai ukaidla wakadhakwa unoita kunge uchamuruma
mabhora masati matomedza mabhora avanhu here kwini mumatumbu vanhu nemaziro amoita mabhora yawo yamoti asati atozara mabhora tozongowa testimony nemande iweekend kai tozowa testimony nemande kuti varume ava pamakanga muchivabaya-baya chii chakaitika muzodzoka nematestimoniwo plus vechidiki ava kwanzi kudla kuri mustyle kuri mufashion indai munodla konai panashe chimbofona kana kuti umbouya palife usaburisako fesi chimbofona panashe tumboya palife umbonyazotiudza ndimi varume chiyai mudzitse vanasisi vanine venyu vechidiki ava kuti vanoda zvamuri verume muda kuitwa sei mumba macho kuti dzimba dzacho dzigare dzakachengetedzeka chiuyai mutiudze chiuyai mutiudze pachifona panashe timbonzwa tuna zvemunzeve izvi pane munhu akambozvitaura anozi panapa I think it's a fetish belief handizivi yekuti kwaivanoiswa munzeve zvinhu zvacho kana nzeve iri yoprojisigwa ikafara kwanzi ko munhu anoda kumanyowa ari murume inenge ringocharekana kuti varume they do it for fun sara ini handitogoni kupindura mubvunzo uye asi ndikaona murume pfungwa dzake murume wangu akanditi kwanzi uya ndimbobaya pfungwa dzake dzasvika sei mumashure nenditoisa question mark kwanzi ini ndakatosiya murume ndichiramba kuitwa simtu nekuda batiko zvinoda kutopenga nekudya nekuiswa kumanyowa kukanga waramba pekutanga wako usingazivi here naifa riri ungasita kunyatsozviziva mukaona gaidzi murume izvozvi baba vavototi kwanzi uyai kuno kotamai kumashure uku tite ndototaka kutoita zigrade flag ziquestion marking chairo ziguru kuti zvava zviwanepi zvaita sei ndoita ziquestion mark chokwadi ndoita ziquestion mark chari kuti something is wrong pana nokuti takaipa vedu anyway ina handina kuchembera but handiti I think zvangodipenda nechoice yemunhu zvangodipenda nepreference yemunhu kuti munhu anoda kuzviita here kuti munhu haadi kuzviita I think ndo zvakungodipenda kuti munhu anoda kuzviita here kuti munhu haadi kuzvienda guys tambotandara chiregai zvangu ndiende tambotandara chiregai tiende mangwana tine jeni tikuda kumuka makuseni tichienda tine mumwe wedu akashakirwa nemwana ndakakudzai saka toda kuenda kumariro mangwana tikuenda kurufu halo tanaka chiremba tiri kuenda kurufu mangwana kune mumwe wedu akafirwa nemwana saka bodi tiri kusumuka mangwana kuenda kuzimbabwe saka toda kuti tinde tinova naye saka madiaries ese ari mujobe kutira tikunosangana ikoko saka tichigai titi films zvangu kunovata kuva iripo ani mwana tambotandara guys thank you very much for the stars guys 7000 asingatowana masters kusvika 7000 ina ndimbowana masters anosvika 7000 hazviiti 7000 ikawanda aiwa hazviiti nhasi ndapuhwa masters chaizvo thank you very much for masters anombozva kuti mari yacho yemasters inombofamba sei imari handitombozvizivi tangu tagara pano tanaka we have been here for some time right tikatimbonzwa vari kufona hello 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 Hello. Yes, Kola. Hello. Yes, Kola tukunzwa. Simeni maita basa nechirongwa chembenge. Asi mamboona kuti mabig house tinogona kungofa. Zuro ndizuro tinenge tichinzi jairai mahure murume wese anohura. Mangwana tamuka varume vaya vakucha netonzi jairai futi. Amusi kuna kuti it's high time sevakadzi kuti tibve tatongoonawo zvekuita kuti isusu tigare nehana dzedu dzakasimba because kustropa mabp neshuga zvagara zvitori kusaiti kwedu. Ndipo pakatodzokera futi pakuti ukaona zvainya kushinya bhutsu unokurura woga idecision yako yavanenge vakuita. But simeli ndiri kuona kuti tikati bhutsu dzashinya toti ngatisiyei. Ndoona sekunge tiri kungoenda futi kunotora varume vevanhu kunze. Saka machipoitwa sei Kola? Ini semafungiro angu ndanichifunga kuti vakadzi ngatishandei.
tichishanda murume ava ngativashandise isi mabridge ekuti isusu tiyambuke. Kana uchikwanisa kuvaka, iye angoripo uchiita yauri kuita iwewe, asi iye achikubatsira kubhadhara rent, maschool fees evana, because ukaenda maschool fees haachabhadharwi, kutori nevamwe vane mwoyo wakaoma. Maschool fees haachabhadharwi, waakutanga kusafa wega, mari yako haichakwana. Saka indofunga kuti dai tasvika patinoti ngatishandei. Tashanda iye achaita bridge, achabhadhara zvese. Khadi shandisa makhadi, ukaita reStandard Bank, ukaita reFNB, ubva wamaisa apo. Wakuridza reFNB raunenge wangotransfer kana 1,000 kana 2,000 rand, ubva wati ndopeni uresi waisa pasite. Wotanga kuinvesta muupenyu hwedu isusu, because tichazotsiwa ukanzi wakadzi vazhinji vari kufa nedepression, BP, stroke, nenyaya yekuti isusu hatisi kuzoseva. Tiri kuinvesta kuti muvarume vavo ndo vatavaka navo, ndo vatatenga navo mota, kuti tizosiya maproperties edu futi hatichaiti. Ewa tiri kunzwa ikola, but I think pane paDiaries tagara mukare nakare nyaya dzekushanda idzi tinotodzidzisana zvikutodaro. So yanga iri nyaya yemujolo zvayo. Yanga iri nyaya yemujolo zvayo. Tisimedi mujolo uripo pakuti muri kuona kuti makola awanda nhasi ndo ava vanenge vachitorera vari kudai. Mukaona maadvice aripo ndeyekuti ivo masmall house ava ndo vari kutoudza kuti chimboendeswa maiguru out. Isu tichifunga kuti matomu tinawo out here. How old are you, Cole? 36, 37. Right. Let's say next year wabuda mbamako you've empowered yourself, wavaka une mari yako, wabuda next year unenge une 38. 38 ayo wakuenjoy, wabuda mumba uri 1 nevana vako. Pa 39 ningosinaza kutsvaga mumwe murume. Tenda kutsvaga SIS MELLY, asi beta kuti ndimboti inini kana ndikazoona hangu kuti vabva kumahuro vakumasimutuku ndobva ndazosiya dzenza shinyisisa. Muzvione kuti ndofanirwa kubuda ndine something, kwete kuti ndinobuda ndichirara pabonde. Aiwa, obviously mukazosegara uchishanda something, but my question was, kana wazobuda chanotsvaga kumwe ukati ndichanotsvaga kumwe, unotsvaga kuwaenda futi kunotsvaga mumwe uya yakuya handitika munopengesana rudo pauku, munopengesana mogara mese, woona futi same era yawakatiza uku wobudazve handiti uchimboenda wakaenda ndizvo. Asi varume ava SIS MELLY hamusi kuona kuti pane kamwe kakurwadzisa kavari kuramba vainako, because kana swaga akutaura zve 95%. Magodzi vane percentage. Pamwe wenyu ari pa 5% isipo pa 95 apo. Zvitisina shuwa SIS MELLY. Pamwe wenyu ari pa 5% yasara pa 95 apo. Kuti mbuya ane goridhe here ndiye anenge aita sei SIS MELLY, vanenge variko vachishandisawo kwese kwese vachidaro. Musanyanya kugwadziwa nekufunga nezvazvokola. Musanyanya angotifungawo hake kuti statistics dzacho dzakamira dzakadaro, but aiwa, he is not sure who proved that kuti 95%. Murare musha tangoti tuonesa. All right, Kola, thank you very much. Kola wavhunduka 95% yavanzwa iyo. 95% yavarwadza yavanzwa iyo kuti murume wangu akwana pa 95%. Andika aiwa kungoriwo estimations dzaswaga. Chokwadi chiripo ndechekuti hatizive, ndinoti zvamboitwa research kuti tizive kuti zviri kutambira panhamba ipi, hatizivi. Asi zvangooma guys, kuita nguva tasaura tongofunga kuti asi izvo zvanobva kunobaya vamwe varume kuti kunobayiwa. Nongorusha kuti haufa andimuona. Varume ava zvakaoma. Anyway, ndakuenda nditika muve neusiku hwakanaka guys, moorara zvakanaka, tobatsana mangwana tave kurufu kune umwe wedu kutomuka makuseni. Saka tobatsana mangwana guys. God bless you. Bye bye.